Oh, we glory for your holiness. Oh, we glory for holiness. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Almighty God. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Almighty God. Oh, we glory for holiness. Oh, we glory your holiness. Kawela makawe, kawela makawe, kawela makawe. Amen. Mangwanani ano fane utaungani. Take off. Umweni mwechete present worship kotimira taunganira iyi. Sino munhu mwechete otaunganira tabva badze taunganira yamuche. Saka take us take us. Isu taunganira Baba. Isu taungana, oh taunganira him. Isu taunganira him. Isu taungana. Oh, yeah. Taunganira Baba. Yo taungana, oh taunganira, oh taungana, yo taunganira, oh taunganira, Isu taungana. Taunganira Isu taungana taunganira Isu taungana Isu taungana oh taunganira Isu taungana oh taunganira Isu taungana Utendai praise and worship. Karai pantora yanyu zenyu. Kuti taungana, God take over. Pano tiri pa night yomadzimai pana akati zvese zvinotangira mupfungwa. Saka kuti God control my mind, so that I can have a positive mindset. Review my wrong thinking. Ndoti zvandiri kufunga hazvinaye. Tiri kutarisa ipapo tina Ephesians 4.
inoti iyo pavhesi ya23 to 24, and be renewed in the spirit of your mind, and that you put new men, which after God is created in righteousness and true holiness. Saka tikuti mangwanani ano, God revealed to me where I am wrong, where I am making a wrong thinking. Spirit of truth, guide me. Pese pandinenge ndiri. Keep me undeceived. Because kuno zvimwe zvinhu zvinouya zviri mukati menyika zvinotideceiva, zvinouya sezvakanaka, izvo zvisina kunaka, zvobata murangariro wedu, tofunga kuti tiri kuita zviri right. Saka tiri kuti nyaya yataunganira pano ino muridzi wayo. Saka tiri kuda kumuudza kuti control our mind, so that panotarangana wakaipa, ini ndisimbe ndine a positive mindset. Ndizive kuti izvi zvakaipa. Give me the authority to control my mind. Nokuti pakutanga wakati ndinokupa simba, simba rechikuriri, simba rokutonga. But kana ndisingagone kutonga pfungwa dzangu, mafungire adzo, handigone kurarama zvakanaka. To command the enemy, kuti get away from me, unonyatsa kuziva kuti mafungiro waSatani. Saka you can command kana une authority. Saka mangwanani ano, ngatingosvike ipo tinonamata kuti God, control my mindset. Ndifunge zvakanaka. Ndigone kukamanda, ndigone kuva ne-authority over my body, over my soul, over my mind, over my health. Mangwanani ano Jesu, mangwanani ano mutsvene, Mwari makatendereka. Tiri kuuya mangwanani ano tinongotsvaka nyasha. Nyasha dzokugona kucontrola mindset yedu. Fill us with the Holy Spirit mukati me-mindset yedu. Patinofamba tioneke kuti tiri vatendi. Tifange tichiparidza evhangeri. Patinoenda kumabasa tiparidze evhangeri. Nokuti mindset yedu inenge ine positive mindset. Tibvise negative mindset pamusoro pevana wedu. Kuwana wedu mafungiro edu pamusoro pevana wedu. Kunyange wachiita sewakarasika, asi tisimbe tine positive mindset. Christ-like thinking, God-like mindset. Nokuti pakatisika imi nomufananidzo wenyu. Saka mafungiro edu anofanirwa kualigna in your goals. Mangwanani ano mweya mutsvene, mangwanani ano mweya mutsvene. Give us mafungiro ari positive. Pakutanga makangosika mukati all is good. Kunyange tichichema tione kuti zviri muno zvakanaka mukati mazviri. Kana ndichirwara ndione kuti pano zvakanakira. Nokuti imi munenge mandipa a positive mindset. Kana mwana akauya aine mazero ndione kuti pano zvakanakira. Nokuti imi munenge mandipa a positive mindset. Nokuti pakutanga makangosika mukati all is good. Mangwanani ano zvinhu zvose ngazvive zvakanaka mukati muupenyu hwedu. Zvichirwadza zvichirema mangwanani ano. Ngatingoti all is good. A positive mindset. Tive nomufungiro wakanaka. Tive nomafungiro oumwari. Tive nomufungiro wokuwaka. Tive nomufungiro wokucreata zvinhu. Tinocreata an environment iri positive. Mukati mevana wedu, mukati mekereke yedu, mukati memayouth edu, mukati memafinances edu, tite a positive mindset. Mangwanani ano, we can create it through you, God. Nokuti muri Mwari. Hakuna mumwe baba wakafanana nemi. Hakuna rimwe zita rakafanana neirori. Help us to create a positive mindset. Mangwanani ano tauya kuzosangana nemi. Mangwanani ano. Tiri ipapo ndakabva ndaona kuti kana munhu aine positive mindset, kana uine a God-like mindset, kana uine a Christ-like mindset, you have peace. Saka mangwanani ano na peace are just empty vessels. Because kana uine usina peace unotongesa kakawanda konenge uchita mukati mopfungwa dzako mukati mendangariro. Saka zvichazowe, zvichazodii, zvandisina mari, zvichazofamba sei, zvandiri kurwara, chii chichazoitika, ko ndikafa, chii chichazoitika, ko ndikagadzika mwe. Hakuna kwatigone kugamuchira shoko kana tisina. Hatigone kuverenga Bhaibheri tichirisa kana tisina peace. Nokuti mwoyo yedu inenge yakarumba. Peace of mind, peace of health. Nokuti tinotoziva kuti kuipa kwazvo, mukufirwa,
nomukurwarirwa unofanira kunge une kadegree of peace kaunenge unako, nokuti you know God is in control, nokuti unenge uchiziva kuti God, I have a good relationship with God. Saka there is no way Mwari wangu paanogona kundiita sei ndasisa, for I know the plans that I have for you, plans to make you prosper and the plans to make you prosper. Saka ndikotineti you must have peace. Ita so pasina chiro, kunyange uchiziva kuti ndakakwereta more than I can pay, you must have peace. Nokuti Mwari unenge pese paunenge. Let's fix our mindset. Make the work every day meditative. Na John 14. Yeah, 20. Yeah, 20. Not you. Nokusiyira irugare, nokupai rugare rwangu. Handikupi sokukupai kwenyika. Mwoyo yenyu irege kumanikizwa, irege kutya. Peace I live with you, my peace I give unto you, not as the world gives unto you. Let not your heart be troubled, neither let it not be afraid. Ndakusiyira irugare. Peace beyond human understanding. Peace that is not based on logic, but peace as a gift. Because logic inenge ichikudza kuti hauna mari, inenge ichikudza kuti hauna basa, inenge ichikudza kuti hauna mapepa. But if you have peace as a gift, unotoona kuti God created the world, not boundaries. Mapepa ndikuchirewo pasi pano. Nokuti Mwari akangosika denga nenyika. Hauna kucreate maborder. So from there you start having peace. Usina mari, usina chokudya, unongoenda ungoti shiri dzedenga dzinorarama wani, asi hadzina maturo. What about me? Akasika in his image. Akatida. Saka ngatingoti namatire. Iwe nepeace mukati mwemoyo yedu beyond human thinking. Not reasoning, not logic. Kuti tigogona kufamba muumwari. Mangwanani ano mutsvene Mwari wokumusoro kudenga. Ndikutsvaga nyasha. Nyasha dzepeace. Peace of health. Peace of mind. Peace of finances. Peace of spirit. Mangwanani ano mutsvene, mangwanani ano Jesu zvoshamisa. Tiri kuti Mwari wamasimba wose, Baba Ishe Jehovah, tigamuchirei as a gift peace. Tive ne peace of mind. Wana kana wakatora zvinodhaka tinenge ndine peace of mind. Nokuziva kuti tinenge tiineni. Kana Mwari wamasimba wose zvikarema, tikashayiwa school fees, tive tiine peace of mind. Nokuti tinoziva kuti munenge muinesu. Mwari wamasimba wose, Mweya Mutsvene, Mwari wokumusoro kudenga. Tirangarirei mangwanani ano Mwari wokumusoro kudenga. Tigonesei tigare tiri murunyararo, tigare tiri murugare. Hama nehama, marelationship yedu awe ari in peace. Kereke Baba igare iri in peace. Mutsvene Mwari wamasimba wose, mafamilies agare ari in peace. Mayouth yedu awe ari in peace. Wana mukati mezvikoro wawene ari ne peace. Kunyangwe wakaudzwa kuti muri makwerekwere, wagamuchire nokuti vanoziva kuti they are not South Africans. Wazvigamuchire in peace. Mumabasa nyangwe wakataura zvavanotaura, tinenge tiine peace nokuti tinoziva kuti munokwatiri kutiendesa. Bank account ikaita seiri negative, tinge tiine peace nokuti tinoziva kuti munokwatiri kuendesa. Nokuti tinoziva kuti ndangariro dzenyu Baba Ishe Jehovah is not to harm us but to make us prosper. Mangwanani ano Mweya Mutsvene, mangwanani ano Ishe Jesu zvoshamisa. Tiri kutsvaga imi moga.
kuti mutirangarire baba kuburikidza nepisi parotipoti prayer center mumwe nemumwe baba ave nepisi aine rende asina rende ave nepisi mangwanani ano Jesu mangwanani ano Ishe Mwari wamasimba ose tiri kutsvaga imi moga mwoyo yedu inongoshuwa kutsangana nemi mweya mutsvene mazviita henyu tiri kutsvaga baba mental peace mangwanani ano Ishe Jesu mutsvene Mwari wamasimba ose tirangarirai baba Ishe Jehovha gonesai baba Ishe Mwari wamasimba ose mutsvene tiri ipapo ndakatarisa ndikaongorora ndikaona zvakare kuti Satani inonyanya kuataka marriages mafamily anoatakwa kana each and every family kati mekereke ikashayiwa peace pakwavari kuva kuti tichiunganira basi mukati memwoyo munenge muno kuungudza kwakanyanya nokuti zoreva kuti kana marriage yedu isina peace nevana vedu hawana peace nevana vedu hawana mufaro nevana vedu hawana respect for each other kana nababa kana kuti namai nokuti patinenge tichipopotedzana sababa namai tino mashoko atinenge tichiudzana vana vanoita sevakarara vari muspare bedroom ati vanenge vachinzwa zvamuri kuudzana mashoko amuri kuudzana mukavadedza vanoita sevakarara but vanenge vachinzwa mukati mavo hawana peace mukati mechikoro mavanoenda hawana peace havagone kuachievha mukati mekudzidza kwavo nokuti mukati memarriage munenge musina kumira zvakanaka saka tiri kuti mangwanani ano let us have the grace of marriage of honor supernatural marriage warimo mukati memamarriage tiite mamarriages of honor wari kupinda mukati memamarriage mayouth edu apinde with the supernatural marriages mangwanani ano tiri kungotsvaka nyasha dzemamarriage baba Ishe Jehovha what let God has joined no one separate taramba mweya wokupinda tichibuda mumamarriages 2 days wapinda uri mukati memarriages after 2 months wabuda tiri kuti mweya mutsvene mangwanani ano batai mamarriages edu mukati meRodipoti prayer center tine mayouth edu ari kuda kupinda mukati memamarriage ngawapinde baba zvino musindo ngawapinde with the honor ngawapinde with the grace mangwanani ano namatira marriage yako kana usimo namatira marriage ichazovako kana usati wapinda kana usati waamopinda mangwanani ano Jesu mangwanani ano Ishe Mwari wamasimba ose tiri kutsvaka nyasha ndoko zvinotangira kumamarriage nokuti kuna Genesis ndopo makatangira makasika Adamu naEva uine chikonzero chokuda kusika mamarriages makasika mamarriages ano mufaro mangwanani ano Jesu tiwanire nyasha seRodipoti prayer center mangwanani ano Ishe Mwari wamasimba ose tiri kungotsvaka nyasha dzemamarriages nokuti kereke haikone kumira zvakanaka kada mukati memamarriages musina kumira zvakanaka mweya mutsvene Mwari wemasimba ose mangwanani ano tiri kutsvaka imi moga tiri kutsvaka blessing baba Ishe Jehovha blessing baba mukati memamarriages tiri kutsvaka blessing mukati memamarriages mweya mutsvene baba Ishe Jehovha tiri kutsvaka runyararo mukati memamarriages tiri kutsvaka honor baba mukati memamarriage tiri kutsvaka respect baba mukati memamarriage mangwanani ano Jesu mutsvene Mwari wokumusoro kudenga titirangarirai baba kweRodipoti prayer center tirangarirei baba Ishe Jehovha tive nokunzwisisana mukati memamarriages edu kana tapinda mweya mutsvene pasave neanodzokera mumashure tiite baba Ishe Jehovha taramba mamarriages baba tini kuona pane mamarriages ari pamara wari kuti tirimo asi mamarriages ari kuvava mangwanani ano mweya mutsvene wari kuti tirimo mukati memamarriages asi mamwe acho anovava Mwari wamasimba ose tiri kutsvaka nyasha dzokuenjoya marriage not to enjoy marriage mangwanani ano mweya mutsvene nyasha dzokomanyoniship mamwe asha baba Ishe Jehovha noti mamarriages akatongerwa baba mamarriages akasara baba Ishe Jehovha noma-expectations mweya mutsvene mangwanani ano tikuti tsikai mukati memamarriage paRodipoti prayer center mangwanani ano Jesu mangwanani ano Ishe Mwari wamasimba ose tiri kuti burukirai paRodipoti prayer center through mamarriages mweya mutsvene baba
Let them not endure, let them enjoy. Mangwanani ano mweya mutsvene, mangwanani ano Mwari wamasimba ose. Mangwanani ano Jesu, mangwanani ano Ishe Mwari wamasimba ose. Pinzai munyasha, pinzai nyasha mukati memamarriages. Sasai nyasha Baba Ishe Jehovah. Let their marriage be a blessing, Mwari wamasimba ose. Let their marriage be a blessing, Mwari wamasimba ose. Mweya mutsvene, Mwari mutsvene. Mwari wamasimba ose Baba Ishe Jehovah. Give them suitable partners kunoari kuita search. Give them suitable partners kunoachiri kuita search. Mangwanani ano Jesu, mangwanani ano Ishe Mwari wamasimba ose. Mabaruthi makamupa Boaz Baba. Hatina vatakanzwa paakazosungurudzwa naye. Mweya mutsvene Mwari wamasimba ose. Mweya mutsvene Baba Ishe Jehovah. Esa makamuita queen Baba. Vewaini companionship. Wainzwisisana pano zvawaitaura. Mukati memamarriage zedu Mwari wamasimba ose. Tauya Jesu Baba Ishe Jehovah. Tiri kutipindirai Mweya mutsvene. Tiri kutipindirai Mwari wamasimba ose. Let them enjoy, not endure Mwari wamasimba ose. Kana warimo Baba kana Yehowa. Give them the spirit of resilient. Mwari wamasimba ose, Mwari wamasimba ose. Tiri kutaura spirit of resilient mukati memamarriage. Tiri kutaura Baba Ishe Jehovah Mwari wamasimba ose. The spirit of resilient Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Mweya mutsvene Mwari wamasimba ose. Taramba kupinda nokubuda Mweya mutsvene. Mangwanani ano tauya. Tiri kutsvaka nyasha dzemamarriage. Tiri kuti tirangarirei Baba kuburikidza mazviitai Jesu, mazviitai Ishe Mwari wamasimba ose. Mazviitai Ishe Mwari makatendeka. Tinongokutendai Baba Ishe Jesu. Mutsvene Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Tiri kumboti kudii. Tiri kuti mangwanani ano Rule Road. Can you change my name? Kuno wakapiwa mazita. Kuno wakaita ekupiwa. Kuno wakaita ekupiwa. But tinoti ndimwari. Mwari wanochinja mazita. Mangwanani anoti kuti create a new path in my life. God create a new path in my life. Ndinazvandakaita Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Rakati zvibvewe. Ndakazonzwa kuti ndiwe wakawa Baba Ishe Jehovah mbuya waBoaz. Mwari wamasimba ose, you can change my story. Baba Ishe Jehovah tikuti dzima iri nyoro. Tiri kuti kudii mangwanani ano. Dzima iri nyoro rinopesana noupenyu hwangu. Kuno wakanyorwa mazita wakaiswa muhari. Tiri kuti mangwanani ano pusai hari idzodzo. Kuno wakakwira makomo wachinyora mazita edu wachiisa mumabhodhoro. Tiri kuti pusai mabhodhoro mangwanani ano. Mangwanani ano Mwari wamasimba ose. Mutsvene Mwari wamasimba ose. Jabesi unoti ndakazvarwa ndichinzi ndiri marwadzo. Asi God, you can rewrite my story. Can you enlarge my territory? Mangwanani ano kuti God Mwari wamachimba ose. Mwari wamasimba ose, give me new opportunities. Even though I am in a difficult situation. Even kana kumbati uvuta wafusara ushoma shoma. Isai Baba Ishe Jehovah. A new Baba Ishe Mwari wamasimba ose opportunities in my life. Tinaye Baba Esa nerera Baba. Tauya Mwari wamasimba ose. God can give you Baba a new opportunity in your life. Rewrite my story. Can you change my name mangwanani ano? Diwe Israel Baba Ishe Jehovah. Baba Ishe Jehovah makachinja mazita kubva pakutanga. Mwari wamasimba ose pinda Baba Ishe Jehovah nozita rako. Mwari achime Baba runyoro rwakanopesana noupenyu hwako. Mangwanani ano mutende Baba Ishe Jehovah. Haigona kushamisika kuti ange pane zviri kuitika. Zviri kuitika kuno vari kuchinjirwa mazita. Kuno vari kuchinjirwa nyaya dzako. Rewrite my story Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Makambozviita tinoziva Mwari wamasimba ose. Munozviita makazviita Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Mutsvene Mwari wamasimba ose Baba. Kuno wakanoti ndagarisa pageti Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Ndagarisa Baba on a beautiful gate. Asi Mwari wamasimba ose, there is nothing beautiful that I can see. Mwari wamasimba ose, rewrite my story. Ndano 25 years ndiri muno mu South Africa. But there is nothing I can see about South Africa. Mangwanani ano, rewrite my story. Change my destiny Mwari wamasimba ose. Mweya mutsvene Mwari wamasimba ose. Mwari wenyasha, Mwari wokumusoro kudenga. Mangwanani ano, tiri kungotsvaka nyasha. Nyasha dzokunyorwa Baba kwamazita matsva. Nyasha dzokudzima runyoro runopesana noupenyu hwedu. Mangwanani ano. Even if situation yakamira sei, tinoziva Baba Ishe Jehovah. Mufungo wenyu Baba mukati meupenyu hwedu. Is to make us prosper Mwari wamasimba ose. Mwari wangu, Mwari wokumusoro kudenga. Tiri kungotsvaka nyasha. Nyasha dzokuchinjwawo mazita. Mangwanani ano Ishe Mwari wamasimba ose. Mwari wamasimba ose tinawo marwadzo mukati meupenyu. Tiri kungotsvaka nyasha.
Tiwanirewo nyasha mweya mutsvene. Tiwanirewo nyasha baba Ishe Jehovha. Ragabi baba ye prostitute. Makamuchinja zita, makachinja destiny. Wakazowa mother of Boaz, Mwari wamasimba ose. Mweya mutsvene, mweya mutsvene. Mweya mutsvene baba Ishe Jehovha. Mweya mutsvene Mwari wamasimba ose. Taunganira baba Ishe Jehovha. Ruthi baba Ishe Jehovha, baba Ishe Naomi. Wawashirikadzi. Vakawachinja mazita baba Ishe Mwari wamasimba ose. Vakawapinza mugenealogy yenyu Mwari wamasimba ose. You are jailed because you are God Mwari wamasimba ose. Munoisa dzinzi pabukenga Ishe Mwari wamasimba ose. You are God in the mountain. You are God in the valley. Mangwanani ano baba Ishe Jehovha. Tiri kuti isainzwisi tiri mukenga. Tiri muno mu South Africa. Isainzwisi mu South Africa. Tukuranai matsime baba Ishe Jehovha. Tiratidzei pakafuchirwa matsime edu Mwari wamasimba ose. Tiende kunomafukunura. Matsime akafuchirwa baba madziteteguru yedu. Tiende kunofukunura. Mangwanani ano mweya mutsvene. Mangwanani ano Jesu. Mangwanani ano Mwari wamasimba ose. Rewrite my story. Mangwanani ano baba Ishe Jehovha. Zimaiwo runyoro runopesana noupenyu hwangu. Mweya mutsvene, mweya mutsvene. Nyasha dzokudzima kwamazita. Nyasha dzokunyora mazita patsva. Nyasha dzokunyora nyaya dzedu patsva. Nyasha baba Ishe Jehovha. Nokuti makatida makatisika nomufananidzo wenyu. Mweya mutsvene baba. You are no more Jacob. You are Israel. Zita rangu rinotaura umbavha. Ritsimei mundipe zita idzva Mwari mangwanani ano. Handisi mbavha baba Ishe Jehovha. Mazita tinopiwa nevabereki. Asi hativashore vanozvozviitira. Asi dzimai baba zita rangu mundinyore zita idzva. Mangwanani ano Mwari mosviba ose. Mangwanani ano mweya mutsvene. Mangwanani ano Jesu dzeshamisa. Taunganira imi. Isu taunganira imi. Kuti mutichinje mazita. Mangwanani ano mweya mutsvene. Tikuti tongai mukati memoyo yedu. Mutichinje mazita baba Ishe Mwari wamasimba ose. Ndo yataunganira mangwanani ano. Ndo tabvira kudzimba dzedu mangwanani ano. Kuri kutonhora baba Ishe mangwanani ano. Kati tauya kuzochinjwa mazita. Mukati megoteko rino makaisarudza. Inzvimbo yekusanganirana. Mweya mutsvene baba. Nzvimbo yekusangana nemi. Divine encounter. Kuti mutichinje mazita. Tauya mangwanani ano, tauya Mwari mutsvene. Tichinjewo mazita baba patinobuda muno. Tinenge taakutaura nyaya itsva, taakutaura nhoroondo itsva. Tibude mukati mogoteko rinotaano mazita matsva. Mwari wangu, Mwari wamasimba ose. Mweya mutsvene tigone. Mweya mutsvene tirangarirei. Mweya mutsvene titere nyasha. Mangwanani ano Jesu zvoshamisa. Tauya baba, tauya kuzotsvaka. Rangarirei Ishe Mwari wokumusoro kuti mazita yenyu. Ngatingosvikepo tinoita sevhisi yanhasi. Gone kugamuchira shoko rinouya. Kuti kana pano wanenge wauya wakaremerwa, vanodzoka, ngoro yavo yareruka. Nokuti ine nzvimbo yakasarudzwa. Nzvimbo yakasiyana nedzimwe nzvimbo dzose. Ndikuda kuti tisvike patinodedza mweya mutsvene. Kuti mangwanani ano Jesu. Kana ndiri mutende woparodi, kunyangwe ndisiri mutende woparodi body prayer center. The moment I set my foot in the church, kunyangwe ndisina kubatwa musoro, kana ndino zvanga zvakandiremera, ndireruke, kana ndanga ndichirwara, ndiporeswe. Kana kumba ndasiya kusina chekudya, sangane noma destiny helpers angu, pandinongobuda pagedhi rechechi. Norimwe ramazuva ndigozova etestimony. Norimwe ramazuva ndigozopupura kunaka kwenyu. Kuti kana ukapinda muimba yaMwari, muupenyu hwako pano zvinoitika. Kana ukangouya kwaJesu ukaparidzirwa usina kubatwa musoro, muupenyu hwako kuno zvotaitika. Panoti baba tora nhoo dzako ufambe, haana kumubata musoro. Panoti bata musoro baba Ishe Jehovha, zvinenge zvanetsa, zvinenge zvagombedzera. Ndikungoti mangwanani ano inzwi ripo rinotaurwa, ngaripinde mukati memoyo yedu, ritiporese, rite heal us. Rite baba Ishe Jehovha, solve our problems. Ngatisvike patinonamatira sevhisi yanhasi. Kuti mweya mutsvene tongai mukati ime. Imi mushe weimba ino Ishe Mwari wamasimba ose. Tiri kuti tongai mairi baba Ishe Mwari wamasimba ose. Tongai mukati memoyo yedu Ishe Mwari wamasimba ose.
Bvisai zvose zvinorwadza Baba Ishe Jehovha. Patinoparidzirwa Baba tinzwe kutaura kwenyu. Vurai nzeve dzedu Ishe Mwari wamasimba ose. Panotaura shoko rione pekugara. Mwoyo yedu ngairege kumanikidzwa. Ngaititendei kwaari Mweya Mutsvene, nokuti ndiye muridzi wazvose. Unopa utano, unopa upenyu, unopa mari Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Unopa vana Baba Ishe Jehovha. Unopa vana njere Mwari wamasimba ose. Unopa mamarriages Baba. Mukati megotekwa rino tikauya muno tatokwana nezvinhu zvose. Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, paradzai Baba mafungo waSatani. Bvisai Baba Ishe Jehovha Baba. Tiri kuti isai moto mukati mesevhisi yanhasi. Tiri kutaura moto paRoad Body Prayer Center. Mupoto mukati mesevhisi yanhasi. Moto unopisa Baba Ishe Jehovha. Moto muzuva ranhasi Baba. Moto. Tiri kuisa moto musevhisi yanhasi. Moto kupresent worship. Moto kuvasharingi. Moto kumayouth yedu. Moto kuSunday school. Moto Baba kumateenagers. Moto kunana mai nana Baba. Moto kumasingles edu Mwari wamasimba ose. Moto kuhospitality nedheko. Mazviita yenyu Jesu, mazviita Ishe Mwari Mutsvene. Mazviita Ishe Mwari makatendeka, tinokutendai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Aimbomhorosa ari pasaidi newe uti waita zvakanaka wauya kuimba yekusangana. Hallelujah. Tomoresana nemuvharo tomoresana nemuvharo tomoresana isu tomoresana tichivarira Jesu tichivarira Jesu tomoresana isu tomoresana maoko mudenga tirumbidze Mwari. Timboti yakayaka. Haleluya. Ndiani wandibata simba rangu rabuda. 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 Ndiani wandibata pano simba rangu rabuda. Ndiani wandibata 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 simba fari ya Jesu mangwana ni anochu. Iponya kasa so. Nyaka susu.
Timufarira Jesu. Yesu
simutira, shiwewe simutira, shiwewe simutira, shiwewe simutira, shiwewe simutira, shiwewe simutira. Vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva. Vanomirira Jehovha vanopiwa, ivo vanomirira Jehovha, ivo vanomirira Jehovha. Tarira vanomirira Jehovha, ivo vanomirira Jehovha. Tarira vanomirira Jehovha, ivo vanomirira Jehovha. Tarira vachamanya manya vasinganete, ivo vachamanya manya manya, ivo vanomanya manya vasinganete, vanofarira Jehovha. Tarira vanofarira Jehovha, ivo vanofarira Jehovha, ivo vanomanya manya manya, tarira vanomanya manya vasinganete. Ritsa mururu kuna Jesu. Hallelujah. Vanotambira Jehovha, ivo vanotambira Jehovha. Tarira vanotambira Jehovha. Adina yotone titambire Jesu. Iwo vanomanya manya vasinganete, iwo vanomanya manya manya, iwo vanomanya vachapiwa vanomirira
Just clap hands for Jesus, somebody. He's a lovely God. Clap hands for Jesus. Dinosha Miskwa Kwasho Haiwana Mama Ameni Akai Ameni Osea Amandinosha Ameni Mama Ameni Akai Ameni Osea Joiba Ukuru Joiba Ukuru Wenyuma Wadiwe Wadisamiza Joiba Kanado Iwaye Mama Joiba Kanado Iwaye Mama Ameni Dinobu Kanado Muga Ameni Dinobu Shangabire Mupone Sikali Kanado Joiba Mariva Ameni Taiku Baba no Mariwe Makazo Joiba Matipa Wayawe Wokuti Joiba Matipa Rubita Rubi Joiba Rubito Rubita Dati Rubita Iwe Rubita Joiba Uyobu Musiki Aderuda Joiba Uyobu Aderuda Joiba Uyobu Moko Aderuda Joiba Uyobu Aderuda Joiba Uyobu Aderuda Joiba Uyobu Aderuda Joiba Uyobu Chigorupita makusenalo chigorupita mwari Aiwa Kanado Chigorupita Jehova Iwa ya Mabasa Chigo wana maski makusenialo Chigo wana maski Kanado Chigo wana maski Chigorupita Chigo wana maski
makuru Amerigana do Aywa babaza Soy barubi Muri muchene Jehova Muri muchene Changamire Muri muchene Baba Muri muchene Changamire Muri muchene Ishe wako Muri muchene Rubitwai Baba Rubitwai Changamire Rubitwai Mwari Rubitwai Changamire Muri muchene mabasa Muri muchene Changamire Muri muchene Mwari We love you, God. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the best. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the best. Oh yes, you deserve the best. You deserve the best. Oh, you deserve the best.
We thank you, Heavenly Father, for we are here, Lord. We are here, Lord. We are here, Lord. You deserve the best, Lord, Heavenly Father. You deserve the best, Lord, Heavenly Father. There's nothing that we desire, Lord, Heavenly Father, that compares with you, Lord. There's nothing that we desire, Lord, that compares with you, Heavenly Father. We thank you, Father. We thank you, Lord. Tunakutendai Yesu, tunakutendai Masimba. Buri mwari banakona imichezo, buri mwari banotikonera imichezo. Nyasha zenyu mwari sinokara zakatipfugizira che. Nyasha zenyu mwari bachova sinokara ziripapchopera. We thank you, Father, this morning. We thank you, this Father, this morning. Buri mwari banotikonera Baba, buri mwari banotikonesa imichezo. Ashikirai mwari bachova mupenyu wangu. Tulipanda mwari bachova unenesonera. Hakuna mumwe mwari akafanana nebi Jehova. Hakuna mumwe akafanana nebi Mchwele. Mwari wa Jehova zita renyu ngarikuze. Zita renyu ngarisimuziro mangwana nano. Zita renyu ngarisimuziro mangwana nano Jehova. Tunapambiri kwa muri mwari. Tunapambiri kwa muri Jehova. Tunapambiri kwa muri umamasipa wose. Yasha zenyu mwari wa Jehova Mchwele zilipakati. Tunakutendai. We thank you, Jesus. Hallelujah. Baba weduwe kudenga zitarenyu ngari kutwe kuda kwenyu ngakuitwe ipo pasipano so kude iwo baba wedu baba wedu we kudenga irosi tarenyu ngari iwo baba wedu
We search for your glory, Lord. Asitauya Jesu. Kuzomata zitarengine uchene. Esataraba. Esataraba. Tauya Jesu. Tauya Jesu. Tauya Jesu. Tauya Jesu. Tauya Jesu. Esatara. Esataraba. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crown and worship. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crown and worship.
Oh, be lifted. We lay our crown. We lay our crown. We lay our crowns, Lord. Oh, be lifted. Oh, be lifted. We lay our crown. We lay our crown. We lay. Oh, be lifted. Be lifted. Be lifted. Ah, we lay. We lay. Oh, glorious God, Glorious glorious God. We lay our crown. We lay our crown. We lay our crown. Oh, glorious God, glorious God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngiri umoya umwe chete iwoyo wekunamata
toda kumbodzikisa gejo futi. Haleluya. Tine hondo dziri kutirwisa muupenyu hwedu. Tine zvakabata pfuma yedu. Tine zvisingadi kutiona tichienda kumberi. Asi rega nditi mudikani, Mwari watakatenda kwaari ndiMwari akanaka. Anoti don't worry kuti hauna ma-ammunition, kuti hauna pfuti dzavainadzo. Chaanongoita anokupa instruction yekuti famba wakadai zvinoita. Amen. Kune vakanzi tendererai guta, rusvingo rwakatipa rwakakura uhu 6 days kamwe chete, rechi 7 indaika 7 mongodaidzira chete zvenyu zvinoitika. The war, it was flattened. Pana zvinoitwa naMwari ava vadikani kana watenda kwaari. Vana Gideoni vakanzi nyaya dzekuronga madzimai kudziwanza. Masoja yenyu 33,000 akawandisaya ngaambodzikiswa. Ndobva aenda pa10 zvikanzi ngaambodzikiswa futi. Ndobva aenda pa3 zvikanzi chiendai munorwa hondo, kureva kuti hondo yako inorwiwa naJehovha. Kana Jehovha vachinge vorwa, vane zvombo zvavanokupa. Nhasi piwa instruction yekufamba nayo. Ubude muno uine instruction, unohwina hondo dzako. Timbosvika pachinosvika pakunamata Mwari ava, timboti Mwari hondo dzedu dzinokundwa nemi. Haiwa Jehovha, ndiri zuva redu riri pauzuru, kuti mweya wangu uone paunofamba. Paufambi nerima mweya wangu, hauende murima, unoenda pachiedza. Timbonamata mangwananano nezita raJesu waNazareta. Tinokutendai Mwari vanoshamisa. Hondo dzedu dzinorwiwa nemi nezita raJesu waNazareta. Tipaiwo zvekurwa nazvo Mwari, tikunde hondo dzedu nhasi. Taurai izwi rine simba, tirove hondo dzedu. Taurai izwi rine simba, tirove zvinotirwisa. Aiwa munorwa hondo dzedu Mwari, zvakatevera upenyu, zvinoremera upenyu, zvinonetsa upenyu. Vamwe vanorwara, vanoda kupona majekiseni emweya. Aiwa Mwari vanoshamisa mangwanani, majekiseni emweya. Aiwa bayai vanorwara nezita raJesu waNazareta. Hakuna mweya yesvina inogona kumira pamberi pedu mangwanani ano. Tinotaura nyasha dzemuchinjikwa panzvimbo ino. Tinotaura mweya iye anotigonera, isu hatigoni. Tinogomerwa nemi, isu hatina. Tinogoniswa nemi, isu hatisvike. Tinosviswa nemi mangwanani ano. Tatouya Mwari wedu, kurapwa nemi. Rapai mweya yedu nhasi nezita raJesu waNazareta. Mweya kuda kuzviuraya vakapararwa neMwari wangu netariro. Dzoserai tariro mangwanani ano nezita raJesu waNazareta. Maritari akaitwa newakaipa ngaaparare nezita raJesu waNazareta. Mutsai zvenyu Mwari muupenyu hwedu mangwanani ano. In the name of Jesus. In Jesus' name. Muzita raJesu waNazareta. Iye zvikakarara shumba yerudzi rwekwaJudha. Aiwa roho ina wamidhisi. Tinokunamatai Mwari wedu muzita rinoshamisa ramambo Jesu waNazareta. Aiwa taizotsiwana nguva idzodzinyasha. Dai kusiri kuda kwenyu Mwari. Tinokunamatai nezita raJesu waNazareta. In the name of Jesus. Muzita raJesu waNazareta. Hallelujah, hallelujah. Regai tigamuchire iye watiunganidza pano. Kune vamwe vamukira kuzvipatara kunoda kunobayiwa nemadoctors, isu tinobayiwa muno. Kune vamwe vakapera tariro vasara vakarara kumba, isu tiri muno. Iyo tariro tinoiwana pano. Kune vamwe vanorwara pakati pedu vari kuti Mwari rapai denda randinaro. Iye ndiye anotigonera, iye zvoshamisa. Gota muchindi worugare ndiani umwe waungafarire panyika yevapenyu kunze kwaMwari iyeyu. Ngatimumufarirai muzita raJesu. Haleluya, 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 haleluya.
regai tigashire muranda waMwari ari pakati pedu. Tinongoti munhu waMwari, ma-instructions ndo achiri kuda kuti tofamba sei, totenderera guta here, torijusa masoja here, tongoimba here. Tipei ma-instructions. Mwari unotaura nemunhu wake, shoko rouya kukereke, kereke yoteedzera, kereke yopora muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Regai present worship vachigara pasi, tingoramba tichitenda Mwari wedu ivava muzita rinoshambisa ramambo Jesu. Haleluya, haleluya. Regai tigashire vadiki vari pakati pedu. Sunday school, Sunday school. Haleluya. Regai tigashire mateens nemayouth. Simba riri kwamuri. Zvamunoona isu takuinda tichitoita tichipera pichana pichana. Kada kumhanyisana nema tichakubatei, munotisiya. Kureva kuti our trust is in you. My youth nema-teenagers muzita raJesu. Haleluya. Regai tigashire vanamai vakarara vachinamata Friday into Saturday. Vamwe vari kumabhawa vachiuraya mhuri dzavo, vamwe vari kunzvimbo dzisina maturo vachiita zvisingavabhadhari. Asi madzimai epano akanga achinamata usiku hwese, achinamatira vana nesu. Tivafarire mangwanani ano muzita ramambo Jesu weNazareta. Haleluya. Regai tigashire vana baba. Vana baba rutsigiro rwenyu runokosha. Pamusha pakashayiwa varume, vanakomana kana vana baba, unongoona kuti pane kagepu karipo. Saka kuvepo kwenyu pano tinokudza Mwari nazvo. Rambai muchikomborerwa. Regai tikufarirei muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Regai tigashirewo leadership yepachechi pano, church board inotungamirirwa namufundisi wedu Pastor Jiriji, ladies board, men's fellowship. Mamwe mapoka ese atinawo, anyone anongonzi mutungamiri izwa kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Regai tigashirewo vari kutiona online. You are part of us. We adore you. Tinokufarirai. Rambai muchiona, muchikura pamwe chete nesu muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Panapa handinawo kupiwa any items nhasi. Saka ndichagona kungoita yangu item. Nekuti tikaramba takanyarara tinogona kufunga kuti pamwe Mwari havasi kubata. Amen. Ndingangotendawo Mwari kuti gore rino kukambani kwandaa kushanda ndinoshanda ndiri kumba. Haleluya. Ndaimbomukira mutraffic makuseni woita 1 hour panofanira kudhiraivwa 30 minutes. But zvinezvi ndosevha fuel ndiri kumba. Haleluya. Ende kubva ndichishanda, iro basa randaa kushanda ndiro rinondibhadhara kupfuura mabasa ese kumashure. Asi ndichishanda ndiri kumba hangu. Saka ndoda kukwidza Mwari nazvo. Saka Mwari vari kuita zvinhu vadikani. Let's give testimonies. Vanhu vazvizive kuti Mwari vedu vari kuita zvinhu, havana kunyarara. Patiri kusangana panapa havana kunyarara. Haleluya. Regai panguva ino ndisumudze kana tine mavisitors. Pano here vatanga kuuya kupinda nesu nhasi for the first time pano. We have those visitors who are visiting us for the first time. Tikuona tinawo itai henyu chimwe chidanho chekuuya kumberi, tikuzivei, tikufarirei the road portway. Hallelujah. Mavisitors edu tinonzwa shona here.
pakanaka mandire ruzivo. Pachechi pano tinofarira mavisitors. Pamunezema kubuda, mude musina kukwaziswa. Toda kukwazisai nezita renyu kuti mangwana mugodzoka zvakare. Saka munozivisa kereke kuti zita renyu munonzi ani, mabva kupi, kuti vanogara pedyo nemi vagopota vachikuona iwo. Munopinda chechi ipi, mativhizitira here, kana kuti mauya kuzotijoina zvachose, makatiziva sei kuti tinopindira pano. Saka that information is very important. Regai ndizvindirojuise, then you can do the same. Ini ndinonzi Baba Magunda. Yuri murume umwe ane mudzimai wake umwe chete akagara apa. Ndine vana vangu vashanu. Ndinopindira pano pa-AFM Roadport Prayer Center pasi pababa namai Jiriji vakagara apa. Ndinogara ku Wirral Park. So you can introduce yourselves in the same manner. Thank you. Amen Church. Zita rangu ndinoitwa Sister Elsie Bukuvani, ndogara namama Mai Mananga. Ndinopenda Methodist Church in Zimbabwe. Saka ndichave ndichibata nemi pandine ndichigara ndiri kunoku. Amen. Amen Church. Ndinonzi Gogo Bweshe. Kano kepiri ndichiuya panapa. Zvinofadza kuti tichisanganiswa kudai muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Ini ndinonzi Gogo Marekwa. Ndiri mudikonesi kwaMutambara kuZimbabwe. Ndafara ndinokuti mwe munamatiro vana vedu awa. Kuzi uyai henyu timbomuongorore kuti mune hosha dzakadini. Kurapiwa ashoma anozviitirwa. Saka ndizvitaure kuti ana akomborerwe. Makomborero hope. Hallelujah. Mapepa amina wayo. Rimwe racho munongonyora zvenyu madetails enyu kuti tizoziva kuti ndivanani vakativhizitirawo pazuva ranhasi. Rimwe racho munongoverenga nhoroondo yechechi yedu yepano kuti muzongotiziva mutizwisise. Panopera service, our church secretary vachada kuzokuonai pamasofa ari apo ekrimayo. Munongogara papo for 2 minutes. Vanai vokuonai vokupai marefreshments muzita raJesu. Amen. Ngativauchirirei vachinogara pasi. Regai nguva inondisire kuna church secretary vauye nezviziviso muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Regai titende Baba Magunda nai. Aiwa ngatingoombererai Baba nai Mai Magunda vari kutitungamirira zvakanaka ora kutiteera zvakanaka. Remekedzo rwangu kuna mufundisi ebhodhi repano vari vakuita zvakanaka. Neumwe ngai ndimboita semurairidzi bata zvandiri kuita izvi votarisa zviso zvevanhu. Haleluya. Pane vamwe vanoti ndinonyara handikwanise kunyara kuti ndikanyara anofa nenzara. Ichokwadi, ukanyara vana vanofa nenzara. Haleluya. Regai tipanane zvedu zvezuva ranhasi muzita raJesu. Amen. So zvidzidzo zvedu zvekutanga zviri kubva kumadzimai. Madzimai ari kutiudzawo kuti kune fasting Thursday. Prayer points achaiswa paWhatsApp group. Uyezve muri kubreka fasting muri kudzimba enyu. Haleluya. Echipiri chiri kuti madzimai vari kutengesawo mathematics 150 rands echete. Uye panenge paine mabareta madzimai or ladies barret ari kuita 100 rands rimwe chete. Uye vane mahimbo anoita 50
ranzi rimwe chete. Vanoda vanofanira kuona Joyce. Hallelujah. Tatu chiri kubva kumadzimai chinoti maladies vanenge vachitengesa maitsi ari kunzi maitsi aya zvidyo kana kuti zvidyo kana tiri kutaura in plural. After service musi wa27 July kureva kuti vanositengesa nokumbirwawo kuti pazuva iri mumba pamukana madzimai pavanenge vachitengesa zvekudya izvi zvavanenge vachitengesa. Hallelujah. Chekupedzisira chiri kubva kumadzimai vari kuti ivo kune ladies lunch outing weSaturday 23 August kureva kuti tiri kuziviswa paine nguva yakati rebei. Hanzi ngatigadzirirei zuva iri uye tichaziviswa zvizere nekufamba kwenguva maringe nekuti chinenge chichifamba sei. Hallelujah. Ngai ndichiende kuzviziviso zviri maringe nekereke. Kereke weye tiri kuziviswa kunzi we have no fasting this Monday. Pray nemhuri dzedu tiri kudzimba patinenge tiri muzita raJesu. Hallelujah. Ndaziviswawo kuti hanzi kune concert crew vane zvavari kuda kuti ndisati ndapa chiziviso chiri maringe neconcert. Regai ivo vaite vape chiziviso chacho. Mari vachikudza. Amen. Ndangonzwa kuti ndanda kufunga vanoita nezve. Hallelujah. Munhu wani here? Hallelujah. Vari kufara chete. Hallelujah. Amen. I bring, my name is Nanda Magwe. I'm officially inviting you on the 12th of September to our Faith Ignited concert on the 12th of September here live at our church. Hallelujah. Hallelujah. Vari kufarira chitiko ichi. Hallelujah. Hallelujah. Yes, please, let's go and gonna get our ticket online. As you can see, general it's 150, VIP 300. So my job is to make sure that we reach. I invite 1,500 people. Hallelujah. But in order for me to do that, I need your assistance and your help. I need you to help me spread the word, and I need you to help me to invite a friend. So invite a friend to invite that other friend. Hallelujah. So 12th September here from 6 p.m. live. I want you to help me invite a friend. Hallelujah. Tinenge tiri pano, praise and worship. 3 amazing artists. Amen. Thank you. Hallelujah. Ipapa nanjitofunga muzva zvinongoitika kana wakukura pfungwa dzinotanga kumhanya. Mbofunga YouTube anomboonekwa kumba kwangu. Saka ipapa mufungo wangu ongori kuti ndatenga tiketi yeVIP ndinge ndakagara kumberi uku cameraman haambondipotsi nokuti paYouTube video yemumwe munhu ndenge ndiripo. Hallelujah. Saka ngatitengei matiketsi hama munashe tiitire zvakanaka. Tiwane maYouTube videos ekuti anorarama kuti darika isu. Hallelujah. Amen. Amen. Vana baba vari kutizivisawo kuti there is going to be a men's fellowship revival 14 to 17 August. It's an opportunity for us yekuti tisimudzirwe. I'm sure vana baba vachazouya vachinyatso kutaura maringe nezvezuva iri, but ngatigadzirire sekereke. Regai tingoyeuchidzana sekereke. Kuda pamwe unogona kunge uri munyowani, kuda pamwe unogona kunge kazvizivi kana kuti wangozviita overlook. Kana tiine vana vadiki vatinavo, tinongokukumbirisaiwo sekereke kushandise macheya ari kumashure. Because usually vana kana vana. Hai. Pane shona inoti vana. Spelling akangofanana, but my pronunciation kana matoni ezviri vana zvacho zvakangosiyana. Vana. Saka tikanga takagara navo vamwe vacho vanotikumbira zvekudya, kana vakumbira zvekudya havagoni kuita sei? Havagoni kuzo. Hallelujah. Amen. Amomberere mumaoko. Hallelujah. Handisi kuziva kuti pane zviri kuonekwa here zvisinyasobuda zvakanaka.
saka vana vane tsika yekuti kana pavanenge vakagara tikavapa kana chokuti pamwe pacho anogona kuguta achiri pahafu yebhodhoro rimwe racho rozongorasikira pabhenji kuzozvi kana rasikira pabhenji apa magariro atakaita panonetsa mabhenji edu anonyatso kunetsa hamene kuti vamwe munokumba kwakaita sekwangu here macloth aya ane nyaya panyaya kana uchine vana vadiki so tiri kungokumbirisawo ife kuti mwana wawinaye ngatishandisei macheya ekumashure ayo kuti ngotiitira zvakanaka. Haleluya, amen. Kuyeuchidzwa Friday andizvo Friday saka hanzi macouples eshe kuti vari kuronga vafinalize made mapayment ari kudiwa aya mangwana. Haleluya, amen and amen. Ngatibhadharei mangwana kuti vari kuronga vaitire nyore kubhuka matebhuru oningirira varikufanira kubhadhara mari izviya 300 pekapo. Alright, hanzi chimbobhadhara yenyu ma 300 kanaka nai. Amen and amen. Mayouth ese muri kukumbirwa kusara muonekwe neutungamiriri hwenyu kuitira zvakanaka. Amen. Ndodaira pamuri kufanira kusara kumusoro mune zvamuri kufanira kuronga. Uchidzwa kuti tine Holy Communion Sunday inouya, vashandi vepapulpiti ngatigadzirire. Uyezve sekereke tiri kuyeuchidzwa kunzi nemamidweek service anenge ari online na 7 p.m. Let's join, let us be ministered to. Tisangomirira Sunday chete asi kuti nepakati pevhiki Mwari vanenge vachingotiropafadza munhu wavo nai munhu waMwari tiri mufundisi wedu pakati pedu takaitirwa zvakanaka isu. Amen. Kungoziviswawo zvakare kuti both the Shona service and the done mafestival ngatiende ipapo kuita zvatiri kufanira kuita, like whatever we can do to encourage or to minister through kuramba tiripo pamasocial media platform. Tikuziviswawo zvakare sekereke vanenge vari pano 9 a.m. kana 3 p.m. We want to see kuvaona uyai makasununguka yapakereke pano, but kana makamanikidzika panguva ukai panguva yamuri kuda iyoyo muvaone. But tinonyanya kuyeuchidzwa zvakare kuti not only available on Tuesday, kundisi vari available all the time. Kana muchida kuvaona any other time other than yandataura iyi, ndapota hangu dai church office 9. We are encouraged as members isu pachezvedu sezvatakaita, please invite someone to church. Important ngatikokei vatinokwanisa kukoka hama neshamwari. Let's grow together in faith. Someone particular coming Sunday kotiitira zvakanaka. Vaenzi vese kumbira kukuonai apo pamasofa ayi pakanzi connecting lounge, sangane ipapo just for a minute or two kotiitira zvakanaka. Amen. Kungo ramba tichingoyeuchidzwa kuti kubvisa zvegumi nezvipo ndakatikoshera sekereke sevanhu tinokurudzirwa isu semamembers tinokurudzirwa zvipo zvedu nezvegumi kuitira zvakanaka. Pano takaropafadzwa tine nzira enda henyu pane chepamberi ndanda chijamba icho nenzira ina dzekubvisa zvegumi. You can either do my electronic fund transfers uchishandisa mafoni enyu. You can also do my deposits chaiwo mubank chaimo. You can also use speed machines kana kuti maswipe machine ari kuseri uko, or munogona kuuya muchikanda zvipo zvenyu muoffering basket. Haleluya. Tinoyeuchidzwa tese kuti patiri masero group pedu ngatirambei tichingoshandirana pamwe chete nemasero group leaders edu kotiitira zvakanaka. Haleluya. Inini maybe chekupedzisira chananda kutokanganwa vana vese vari 3 years and above pano tinovakurudzira kuti ngativakandei Sunday school, vatambe nevamwe mazera avo, tange kutoshanda navo vari vadiki kudaro. Haleluya. Wadzane navo vana ava. Amen and amen. Zvinotiitira zvakanaka kana tichishanda nevana nai. Nokurudzirwa kuti mudaro nematichers ariko, they are dedicated enough and they
happy kuti vashande nevana ava. Saka munokurudzirwa vabereki kana mine vana vari 3 years and above vaendesa ikoko. I know kuti mazuva ekutanga anogona kunetsa. Pese ane mwana anotoziva kuti zuva raakatanga kuendesa mwana kuchikoro mwana akachema asingadi nezvechikoro, but iko zvino izvi vaakumhanya kuendako. So don't worry, vakachema pane munguva yezvino azvinongopera vachatanga kukufarirai vokupai mukana wekuti munzwe vhangeri musina kana ani zvake anokudisturbai. Rangu inini basa ragumira pano, regai ndidzosere kuna baba Magunda. Amen. Hallelujah. Regai ndikuyeuchidze itsumo hamuchadzizivi nhai. Hanzi zvinonzi kunzi dzipakate, handi kunzi uite sei uridze. Rava kuti ndanangomirawo uko kwangu vakapfupi nguva yangu yakupera zvayo. Asi isati ndabva pano, regai ndingoti kereke ndibatsiraiwo kufarira mudzimai Mwari wakandipa nonzi Mai Magunda ava nevana vangu Shalom, Patience, Shakela naNoel muzita raJesu. Haleluya. Regai nditi takasimuka, mwoyo yedu yakagadzirira, nzeve dzedu dzakagadzirira, kuti Mwari tipewo ma-instructions ekufamba nawo, kuti zveupenyu hwedu zviendeke, kuti zvinonditeverera zvinofanira kutama zvitame, zvanga zviri kure zvinofanira kuuya zviuye, kubudikidza nekutaura kwenyu Mwari. Mufundisi, Mwari ngaukuitire zvakanaka, mutipudze mberi nesevhisi muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kutenda Mwari nevanditangira kuuya leader intercession baba namai Jakata, ndikutenda MC vezuva ranhasi, baba namai Magunda, ndikutenda vapa zviziviso mama vashumira ku-English service. But I want us to do this thing for a considerable time going forward. Whenever before I preach, I want us to do this. I was praying a lot and the Holy Spirit revealed to me that when we come to church, we are having a problem where people even meditate to kill in church, meditate to destroy in church, or to come to do that. Why? We are no longer doing the prayer of confession. And we are going to the altar without confessing. Amen and amen. You can sit nemunhu wauri kutotarisira kuti ndoda kumudonedza, ndoda kumukuvadza, ndoda kumuitira this. But if you have a moment of reflecting kuti, why did I come to church? Because I was forgiven and I need to forgive. If we meditate, ndakanchiverenga kuna Matthew, ndokumbira umundisire Matthew pa Matthew 5:23 to 24. Ngoiverengai. Naizvozvo kana wada kupa chipo chako paaritari, ukayeuka pakare pokuti wakatadzira hama yako, siya chipo chako ipapo pamberi pearitari, tanga waenda kundoyanana nehama yako, wozouyawo pachipo chako. Verengai nechirungu. Therefore, if you are offering your gifts at the altar and there remember that your brother has something against you, leave your gift there in front of your altar. First go and then be reconciled to your brother, then come and offer your gifts. Amen. In revelation to this verse, I just want you, today we are talking about altars. Kusimudzwa kwema altars, chi chinonzi altar. How does an altar affect your life and how to address it? But before we even address an altar, which is a place where people are blessed or cursed, let's go back and make sure that I'm not holding anything against anyone. When the devil is about to destroy you, he makes you dirty first. Because when you are clean, you are not tangible. Kana Satan, kana muchi, I have checked in the animal kingdom. If you want to attack a buffalo,
the lion first separate it, because it can't attack it in a group. So patiri kuuya kunoku kuchechi, I understand munhu wese ashandisa mari yake, ageza, agadzirira. Patiri kusimudza ma-altars. You see, there's a lot of tension in the church. There's a lot of grief in the church. There's a lot of collaboration in the church. There's a lot of missiles in the church. Ari kugadzirwa nevanhu vari kuuya vakagadzira kuparadza, obuda akagadzira kuparadza. Instead yekuti pauri kuuya uine something heavy on you, you need to go back home when your heart is lightened. So I just want, whether you do it or you don't do it, but I'm doing my work as a pastor. Kungokudzidzisa kuti pawauya kuchurch, you need to let go certain things. You need to release certain things. You are not releasing because they've done good. No. You are releasing because you are a child of God. You are not doing it because they are good to you. You are doing it because of who you are. Iwewe kana uri salt, keep your saltness. Don't be defiled by environment around you. I will teach a lot when I'm talking about our altar as a system. But before I do that, vana va Mwari, it doesn't really help to come to church as a culture without upholding the purpose of coming to church. I just want you to get a time of confession. I know kuti vamwe hamuna zvivindi zvekunobata munhu ruoko umuti sorry, but at least say to yourself, I'm not doing this anymore. Hazvibatsiri kupfeka mugotenga hembe but muri chikonzero chemisodzi yevamwe vanhu. Umwe munhu ari kutochema nezvinhu zvawaigona kugadzirisa iwewe. Umwe munhu ari kutorwadziwa nezvimwe zvinhu zvauri kugadzira iwewe. Umwe munhu ari kutorwadziwa nekuda kwepawakatsika iwewe. Why can't you let it go and trust kuti Mwari vanotinzwira nyasha? I just want us to do. Kudhara kwataimboyepfuura nako kumapostori, usati wapinda waipinda pagedhi remweya wokonfesa. In as much people would say they are barbaric, but that thing works. Mauya sekapo hamusi kukwazisana. Modzokera kumba hamusi kukwazisana. Why did you come? Why are you here? Mauya une a brother or a sister who has done good to you, but they made a mistake. You are busy stepping on them. You are busy stepping on them. And you come. And pamwe pacho tinowarairwa tikatotaura nendimi. Pamwe pacho tinowarairwa tikatounza offering. Pamwe pacho tinowarairwa tikatomira tikacheya tikaparidza, but moyo yedu iri pabasa ichiseva another altar, and yet we are saving another altar. And this will do. Even if you want to ambotendeuka kwe 3 hours idzodzo, at least you have confessed. I just want munama ansura to daidzire. But I just want, the decision is on you. The honors is on you. Ngatiregedzei zvatiri kuita. Tirarame upenyu hwekuti kana ndauya kuchechi imboitawo 5 hours zounoti handina wandiri kurwa naye, handina wandiri kunetsana naye, handina wandiri kuchemedza, handina wandiri Job anoenda paaltar achiti Mwari, zvichida vana vangu vakutadzirai kumafuro zvaasingatozivi. Do you know that churches now, they are burial orders? At the slightest opportunity to destroy, they are destroying. But yet, tiri kunamata kuna Mwari. I don't know if it makes sense, but I just want someone to take this time to say, I am freeing my spirit. I am letting it go. I'm not fighting anyone. Can we pray? Baba vari kudenga muzita raJesu, inzwaiwo izwi rangu, ini nemhuri yangu nekereke. Baba muzita raJesu, regererai kutadza kwedu, regererai patakatadza tichiziva, regererai patakatadza nekusaziva. Baba vari kudenga nezita raJesu, natsaiwo moyo yedu muservice ino, kuti icheneswe nemi Mwari, tiyanane nevatiri kurwa navo, tiyanane nevatiri kurongera zvakaipa.
Baba vangu nezita raJesu, miromo yedu ngairege kupupura nhema, kuti patiri tiri kukukudzai uye patiri tiri kuparadza basa renyu, patiri tiri kuparadza vana venyu, patiri tiri kuparadza dzimba dzevanhu, patiri tiri kuparadza upenyu hwevadiki vari pakati pedu. Mweya Mutsvene tibatsirei kana taakuuya pamberi penyu mangwanani ano, tiuye nekurevesa. Moyo yedu ngairege kutadzira vanhu. Baba, tidzidzisei kuregerera vakatitadzira nevatakatadzira vatiregerere. Moyo yedu inatswe nesu Mwari. Patiri kuuya neoffering yedu mangwanani ano, patiri kuuya nezvipo zvedu nezvegumi zvedu mangwanani ano, patiri kuuya nemoyo yedu mangwanani ano, titangai matinatsa Mwari. Tangai machenesa moyo yedu Mwari. Tangai machenesa pfungwa dzedu Mwari. Pfungwa dzedu ngadzirege kushandiswa nevakaipa. Pfungwa dzedu Mwari ngadzirege kushandira vakaipa. Pfungwa dzedu ngadzititendere Mwari. Tsoka dzedu dzirege kufamba nevanorangana zvakaipa kana kufambira kurangana zvakaipa pamusoro pehama dzedu. Mwari vekudenga, dzimwe hama dzedu dzakatitadzira, asi isu Mwari tibatsirei kuchengeta utsvene. Dzimwe hama dzedu Mwari dzakatitadzira, asi isu Mwari tibatsirei kuvaregerera. Nesu Mwari tirege kukutadzirai. Baba, tiregererei pakutadza kwedu semhuri. Tiregererei kutadza kwedu as individuals. Tiregererei kutadza kwedu sekereke. Moyo yedu Mwari inatswe nemi. Bvisai kuipa kuri matiri. Bvisai hutsinye huri matiri. Bvisai kushata kuri matiri. Bvisai Mwari wekudenga moyo wedombo, muise moyo unonzwa kwamuri. Mwari wekudenga, bvisai moyo wedombo matiri. Kana tonamata, tinamate nemoyo wakazara nemi Mwari. Patakakutadzirai tibatsirei kutiregerera. Titendeuke Mwari. Baba, ndiri kunamatira the gift and the power of repentance. Isai mweya wekutendeuka matiri, kuti kana tatadza titendeuke muzita raJesu. Amen. Handizivi ndiri kuzvitaurirei, but I really feel strong kuti every Sunday we need to pray this prayer where we ask to be forgiven. One thing that I want you to know, munu ende munhu anodiwa naMwari. The moment you step on a person, uchimuitira utsinye, uchiziva, hakuna munhu akagadzira mota yake anokuona uchiitemba nematombo akaramba achikusekerera. Mukaramba muchikanda miseve kuvanhu, pamwe pacho ramangwana redu ariite zvakanaka. Pamwe pacho tinosiyira vana nhaka yemisodzi nekuda kwemiseve yatiri kukandira vanhu. Kana angonzi munhu, Mwari vanomuda, even akanzi akashata zvakadii. Ndiri kukumbirawo, rega kunyanya kukanda misodzi kuvanhu. Rega kunyanya kupemberera kuchema kwevanhu, uchiti tamupfidzisa, tamutsika, tamupfekedza saizi yake. Wakamuona akasikwa naMwari. Munhu ane nyasha dzake. Mukuchema kwake Mwari vachamunzwa. Mumisodzi yake Mwari vachamunzwa. Vanogona kusamunzwa nhasi, vanogona kusamunzwa mangwana, vanogona kusamunzwa next week. But zuva ravanomunzwa, it's you fighting your creator. Uchasvika zuva rauchazorwa naMwari nekuda kwevanhu ava. Zvakadii mangwanani ano, tisati taparidzirana, tingotendeuka kubva mukukandira vamwe miseve. Munhu hama yangu anogona kuzongonzikwa naMwari. Even gore pamwe pacho unogona kutomuuraya. Remember kuti Abel akarangirwa ropa raKaini. Kaini akapanichirwa ropa raAbheri. Abheri wacho atofa. Vamwe vacho vamuri kukandira miseve muchabudirira kuvauraya.
vamwe vacho vamuri kukandira miseve muchabudirira kuparadza mamereji avo. Vamwe vacho vamuri kukandira miseve vana vachatadza kukura zvakanaka. Vamwe vana vevanhu vamuri kuchengeta muchavarova vakakura vakaremara, but denga rinogona kuzoramba kutadza kunyarara. Iye mamuitira utsinye, but hamuna kugona kuvhara denga, nekuti munogona kuvhara vanoona nemeso, asi unhu hwenyu hwakananikwa pamberi pechiso chaMwari, kuti vamwe vamuri kurwa navo ivo havasi kurwa nemi. Vamwe vamuri kuitira utsinye havana nzira dzekudzorera. Kana ari mwana ane 4 years mukangomurowa matomurowa, haagoni kukudzorerai, haagoni kurwa nemi, haana chaanogona kukuitirai. Vanhu vamuri kutsika vamwe vacho kumafamilies, we are too boastful tichiitira vamwe vanhu utsinye. In our families tichiratidza patakakomborerwa naMwari nemota, we use that car to punish people. Patakakomborerwa Mwari nechikafu, we punish people kudya vachiona. But kudenga kuna Mwari uko zvinhu zvese zvazoitwa, but denga rinongoramba riri denga. Mwari vanongoramba vari Mwari. Do not abuse power. Do not abuse money. Do not abuse anything in your hand against munhu akasikwa naMwari. Vana vaMwari pamwe pacho tinodyara miseve. Vamwe vedu tiri kugadzira makuva edu, vamwe vedu tiri kugadzira misodzi yedu, vamwe vedu tiri kuparadza miseve yatiri kukandira vamwe. Denga rigoni kuramba rakanyarara. Vanhu vanonyara, ende vamwe venyu munofunga kuti hamuzikanwi. It's fine, but akakusika anokuziva. Neane vanhu anovadi, anovaziva. Unoza ndinombotya pamberi paMwari pane nguva yandinorohwa nehana, ndikafunga kuti kana Mwari vakada kuratidza umwari hwavo nemararamiro atiri kuita, where do we go? Titore nzvimbo dzedu. Hallelujah. Ndoda kuti tiverengerwe shoko raMwari in the book of Corinthians, chapter number 1 Corinthians 4:14. Taverenga. Munhu asina mweya haangagamuchiri zvinhu zvinobva kumweya waMwari, nekuti zvinonzwisisika nemweya. The man without the Spirit does not accept the things that come from the Spirit of God, for they foolishness to him and cannot understand them because they are spiritually discerned. Jeremiah 1:10. Tarira nhasi ndakugadza pamusoro pendudzi nepamusoro poushe, kuti udzure nekubvarura nekuparadza nekukoromora nekuvaka uye nekusima. See, today I appoint you over the nations and the kingdom to uproot and to tear down, to destroy and to overthrow, to build and to plant. 1 Corinthians 9:13. Hamuzivi here kuti vaya vanoshumira mutemberi vanowana zvokudya zvavo mutemberi, uye vanoshumira paaritari vanodya zvearitari. Don't you know that those who work in the temple get their food from the temple, and those who serve at the altar share in what's offered at the altar, on the altar? Hallelujah. May the Lord bless the reading of the word. Muzita ra Jesu. Hallelujah. I've got a variety of verses that I will read as I teach. Ndoda kuedza kutaura nechinhu chinonzi altar. I want to talk about altar Ende kuti inoshanda sei. and how it works. Kuti patiri kuti altar tiri kuti chii. That as we are saying altar, what are we saying? And an altar is a system. Altar is Kana kuti it's a plant. or chima, Inodyarwa, you can plant it yodiridzirwa. and you water it. Ukaidyara ukasaidiridzira inooma. If you plant it and will not water it, dry up. Munhu achisikwa, As a person was created, akasikwa into 3. was created in 3 forms. Chekutanga tine the spirit, First thing we have is the spirit, toita the soul, then the soul, then the body. and the body. Kureva kuti tine muviri unoonekwa, Meaning we have the body that we see,
tine the soul isingaonekwi Then the soul that we cannot see, and the spirit that we cannot see. and the spirit again that we cannot see. Regai ndigamuchire gogo gweshe pamwe chete nagogwe marekwa. Gogo marekwa vakabereka mai gweshe, gogo gweshe vakabereka vagweshe. Saka vakaunza zodzo yavo mumba kaviri. Bhaibheri rinoti mubereki ane simba rekuropafadza mwana. Saka zvakaitwa nemaseo leaders edu ekuvitpok baba namai gweshe vakati ngatimbovatorai ka1 timbovadyisa McDonald's ka1. Makaropafadzwa vabereki vangu, komborerwai nashe, mwoyo wangu unofara kukuonai. Chinana gweshe ini ndakachiruza, vangu vakaenda kunova nashe, but I'm happy kuti muri pamwe chete. Chiregai kutonga matare, bikirwai mudye mufare, kuti vana venyu zuva ravachasvika pazuva randiri nhasi rekuti vese vakavata hope vanoti takambofara, kwete kuti gore riya takatongwa. Zvinokanganisika zvinogoneka, but shoko raMwari rinoti mufaro bedzi bedzi. Patasangana muchii mufaro bedzi bedzi. Vandizvo makaita enyu mai gweshe pamwe chete nababa gweshe makaunza vanhu ava kuno, idyai nezvamusati mambodya musati handizvizivi, ingodyai so that tinakirwe nazvo. Nai mai vangu vaigara kuti hai zvandidyi noti chingorayirai chete, nekuti mabva kwenyu mauya kwani kwedu. Tinenge tatobika nekurevesa tichiziva kuti hamuzvizivi, chingoruma-rumai pamwe muchanzwa zvichiita. Kana zvisingaiti moti handisi kuchinzwisa mwanangu, musati handidyi tangai marayira. Zvimwe zvacho zvinozongonaka matanga. Mwari verugare vachidi vachifudzwa muzita raJesu. Amen. Okay. Teaching yangu, vabereki, it's part of the altars. Parents are part of the altar. Why? Because hakuna anoya panyika asina mubereki. Because no one comes on earth. Kana vakagona kana kutadza, They succeed or fail. vanoramba vari vabereki. They'll still remain your parents. All right. Regai ndiende kumanotsi angu ndimboedza kutsanangura ndisakanganwa. I'm not a very good teacher. I'm not a very good teacher. Mwana wangu ari kuramba kuti dedi munogona, ini ndichiti handigoni. Aramba kurivhesa mazwi ake, musiyai akadaro. Agara muofisi yake semwana. All right. In an altar, it's a place where we worship. Altari inzvimbo yatinosvibira. Zvisinei nekuti ndiani ari kunamatwa ipapo. Regardless who is being worshipped. Whether ndiMwari Either it's God kana Satan. or Satan. But panonamatwa panonzi pa-altar. But where we worship is called an altar. Kureva kuti patiri kunamata, Meaning as we worship, titori ne-altar. we have an altar. But an altar is connected to the spirit. But altari yakabatanidzwa nemweya. Haigoni kuva aritari kana isina mweya wayakabatanidzwa nawo. Cannot be an altar if it's not connected to a spirit. Kureva kuti every altar is spiritual. Meaning every altar ine mweya. Andede. Saka an altar is a system. Altar itsika. And what is a system? Tichinonzi tsika. Ora ndichadzoka ikoko. I'll come back. Kana kuti munoziva kuti ndaitarisa tichikura when we grew up. When we were growing up, Waigononzi gara pabonde apa. they might tell you to sit on the mat. Wotoudzwa zvekuita uri pabonde ipapo. And they'll tell you what to do on that day. Iwe usinganzwisisi kuti chii chiri And kuitika. you don't understand what is happening. But kutopagara nekutozviita But you sitting there and doing it hazvirevi kuti haukanganisiki. doesn't mean that you will not be disturbed. Unotokanganiswa nealtar iyoyo. That altar will disturb you. Kusaka kusazvinzwisisa You not understanding it hazvitadzise vanhu kugadzira maaritari. doesn't stop people from making altars. Uri kunoku When you are here, pasina ataura newe, no one has talked to you. vanogadzira altar yavo, They make their altars voshandisa zita rako, and they use your name yotoshanda. and it works. As long as vaine simba rekushandisa zita rako, As long as they have the power to use your name, vanorishandisa. they will use it. Saka mufundisi ndoita sei So, Pastor, what must I do nema-altars anogadzirwa ndisipo? with these altars that are made in my absence? Nekuti handina kumaudzwa Because I was not told about them and handiazivi. and I don't know them.
Maaltars aya anobviswa nekunge iwewe waitawo yako altar. These altars can only be removed when Nekuti you make your own munzvimbo altar. dzemweya Because in the spiritual realm, amurwiwe zviri physical only. you don't fight physically only. Zvinotorwiwa nemumweya. You fight spiritually. Okay, ndaitarisa panyaya dzekuroorwa nekuroorana. I was checking on the issues of getting married. Unogona kusangana nemunhu akanzi haarori. You can meet someone who was said that you will not marry. Iwewe wakaiswa izwi rekuti unoroorwa. When you have a declaration that you will marry. Saka mweya wekusaroorwa So that spirit of anti-marriage nemweya wekuroora and that spirit of being married inotanga kurovana. will start fighting. Unenge wahwina You will be winning. ndo unodetermina kuti ucharoorwa here kana kuti hauroorwa. Winning spirit will determine either you will be married or not. Unogona kusubmita mapepa emba But submit the papers of your house. zvese zviripo. Everything is there. Kana paine chirevo chekuti hamutengi imba, If there's a statement that you will not buy a house, they will find a fault. they will find a fault. Yobva yarega kutengwa imba iyo. In that house, you will not buy it. Asi pakaita ane simba But if there's someone who has power, anonotaura izwi who speak a word rinonodestroya altar iripo, that will destroy the altar that is already there, zvinoreva kuti imba yaakutengeka, it means that that house you can iyo buy it. altar iyi iripo. It will be whilst the altar is there. Pane chiri kumeka sense here. So kureva kuti patiri kunamata Meaning, as we are praying, kuna 1 Corinthians 2:14 1 Corinthians 2:14, iri kuti munhu asingazivi zvemweya I think there's someone who doesn't know about the spirit haagoni kurarama mumweya, cannot live in the kureva spirit. kuti ma-altars ari nyore kushanda navo Meaning, altars are easy to work with kana waakunzwisisa when you understand kuti kune zvemweya that they are spiritual zvinorarama. that you can survive in. Kungova ne-acknowledgement You acknowledging kuti kune mweya inorarama that they are living spirit yatinofanira kurwa nayo. that we must fight against. Unotwa Jeremiah achinzi ndakutuma Here Jeremiah is saying, I've sent you kunopwanya to destroy macities the cities nekuzovaka. and build them, Anga asina army, not have an army, anga asina musoja, not have a soldier. anga asiri mambo. He was not a king. Kureva kuti nyika dzaizokundwa neIsraeri Meaning those countries that will be defeated by Israel dzaifanira kutanga dzabvisa zvimwari zvavo were supposed to first remove their gods wozoisa mwari waIsraeri. and put the God of Israel. Israeri yogona kuvatonga And Israel will be able to rule them. nekuti aisagona kuvatonga ivo vaine zvimwari zvavo. Because he could not rule them when they have their gods. Kureva kuti kwese kwauri kuenda Meaning wherever you're going, kune mweya weko, there's a spirit that rules you. and you need to be able to overcome mweya iwoyo. And unofanira kuva nesimba yekukunda mweya iwoyo. Kwauri kuroora, Wherever you're going to marry kwaucharoorwa, or where you're going to be kune married, maaritari ariko. there are altars that are there. Ende ma-altars aya anogadzirwa sei? And these altars, how are they made? Vabereki vanogadzira ma-altars Parents make altars vachishandisa information yavainayo, using the information that they have. whether wrong or right. Whether yakanaka or yakashata. Kureva kuti pama-altars atiri kutaura Meaning on these altars that you are kune talking about, akanaka they are good akaitwa nevabereki vedu that were made by our parents atisingafaniri kuparadza. that we must not destroy. But isu kana taakunamata But as we pray, tinoramba tichingonamatira ari negative, we always pray for those who are negative, tisingatarisi akanaka akaitwa not nevabereki. acknowledging those good that were done by our parents. Yakaita seipi mufundisi? Like what, Pastor? Ukatarisa kudyara kwaIsaki If you check how Isaac planted munyika yevatorwa, in the foreign land akaita akakohwa 100-fold, and yielded 100-fold, yanga isiri nyaya yekugona kwake, it was not because he was ranga able. riri izwi raAbhurahamu It was the word of Abraham raakaropafadza naro chi that he blessed Abraham. Isaac. Isaac, yes. Ukatarisa Jacob If you check Jacob, paanoenda kwaLabhani, when he goes to Laban, mafuro mhuka dzakatanga kubereka, the pastures, the animals started giving birth dzikabereka dzikawanda. and become many. Why? Baba vake His father, Jacob Jacob, vakanga, baba vake I mean Isaac, father Isaac, vakanga vataura izwi had spoken a word paari, on him vakamuropafadza, and blessed and him. it became an altar And have altar. yakaita kuti paakaenda kwaLabhani That made him when he went to mhuka Laban, dzibereki
The animals give birth. mukatarisa last 2 weeks tainamatira vana The last 2 weeks we were praying for them. tichiti isusu gadzira prayer bank As we're saying, create a prayer band. yekuti kana vana vakazoomerwa At your kids, when they are vane hard times, aritari nezwi they have an altar with the word riri kutaura that is speaking kuupenyu hwavo to their life. pakaita anoda kuitira utsinye mwana wako If someone wants to hate iwe your child, wakaisa seed you have put a seed, wakamutsanyira you have fasted for your child. zvaanoronga Whatever they plan hazvibudiriri will not succeed nekuti ivo vari kushandisa ota yasatani because they are using Kuda- Satan's altar, kuda kuparadza mwana wanting to but destroy your mwana child. ane izvi riri kufamba But naye your child is the one mwana that ane is izvi moving riri with him. kumutenderedza Your child is a mwana spirit that ane is mweya surrounding him. Your child unomunzvengesa is a spirit that escapes him. vana baba nanamai kunze kwakashata uku. Outside there's danger. kune vanhu vakangomirira kuparadza There are people who are waiting kune to vanhu destroy. vakangomirira kuita There utsinye are people who are waiting to hurt. mumwe musi ndaitaura namai mufundisi The other day I was talking to the pastor. vachindiudza kuti kune mukadzi He was telling me that there's a lady akaita a certain condition who had a certain condition yaaiti anoda kupfidzisa vakomana chete that he wanted to fix all the guys, boys boys, kuti vave nechirwere ichocho so that they have that. ndakachipiwa Said she was given. ndinofanira kupanicha mhuka inonzi mwana komana Wanted to punish wese all the mukomana males. waaisangana naye Every male that you, kana achida mari if you wanted money, aitomubhadhara kuti amupe chirwere pay so that you, kureva kuti mukomana mwana wako haana kutadza meaning your child did not do anything mwana wako wrong. haana zvaari Your kuziva child doesn't know asi anything. kune apfekwa nemweya But wake there's someone who has waari put kuda that this- kungoisa pavanhu that he wants to put on nezvaari other people. kuda kuita pavanhu And he wants to but do ndo something on other people. panoshanda ota But the way altar works, ndo paunozonzwa kuti pakatorwa areka you see, when the Ark altar was ikaiswa pamberi padhiragoni and it was put in front of the dragon, munoiziva iyo pamberi padhagoni I mean akanonzi aota ngairare pamberi pani padhagoni the altar must be, kureva kuti pakaiswa zvimwari zviviri meaning they were put two zvaifanira gods kugara mumba imwe chete that were supposed to be in the vakamuka same mangwana house. dhagoni akadonha nemusoro Next to kureva the kuti dragon pari had fallen down. kurongerwa mwana wako Means something when they are planning something for a denga child, ngaringe iwe vakagadzira imwe ota when you have already created yekuti another vari altar, kuronga maota avo that as they plan their altars, isanganewo neimwe ota they yavakataura must also iwewe meet the altar that you already created. zviri kumeka sense here zvandiri kudzidzisa tajaira kungonamatira vanhu nekudzinga mamhepo so kune chinhu chinonzi spiritual versus natural understanding Something that is called spiritual versus natural understanding. kureva kuti zviri mumweya Meaning what is in the spirit nezvinofungwa nenyama and what is being thought by the spirit. ende by the pane physical. hondo mbiri There are two wars pakurizena in reasoning nepakushandisa tsika dzemweya and using the systems of the spirit. and the devil anoshandisa the natural The devil uses the natural kukanganisa zvemweya to disturb the spiritual. izvozvi mukatarisa masystems ese ari kugadzirwa dziri kuedza kuprova kuti the spirit does not work They're trying to prove that mweya haushandi. unotaura kuti unogona kudzidza So that you can educate, ukaenda kuchikoro you go to school, ukaenda ukaita mari make money. but ikashaya chainotenga because kune ota iri kungonzi haana chaanobata Because there's an altar that is saying, ende not hold ota it. iyoyo pairi kunzi hauna chaunobata When they are saying you will not hold anything, iri kutorevesa saying okay regai ndidudzire manotsi angu mwari achindibatsira okay now every altar altar yoga yoga inosimudzira mumwe mwari uplifts saka the God. hakuna altar isiri directed to a god So there's no altar that is directed. dressing yedu Your dressing or nemapfekero edu the way we dress ourselves, and the way nenyaya dzatinotaura and the way we dzinosimudzira ane altar hold. alright mufundisi what is an altar chii chinonzi altar altar inoinvolva blood Altar involves blood. hakuna altar that does not involve blood Hakuna altar is hakuna altar isingaiti zvemari no altar that doesn't involve. saka altar it's a system Altar, one ina mwari wayo yes, it's God, ine mari mukati money, ine ropa mukati
blood inofanira kuramba ichidiridzirwa. must be watered only. Mufundisi, saka isusu sechechi tiri kuitei? As a church, what are we doing? Tine here altar yatinayo? We have an altar that we Yes, we have an altar. One, patinouya kuchechi tine inoi yatinoti altar As we physical. come to church, we have this altar. Two, pa-altar patinopauya every Sunday, And we come to this altar every which means it's a system. which means And pa-altar patinopaisa mari. as this on this altar we put money. And pa-altar papane ropa. In this altar there's blood. Takazonzi vaKristu tichiremekedza ropa rakadeuka We are made pamuchinjikwa. Christians because we are respecting the blood that was on the cross. Saka mariona kuti ropa riripo. That the blood is Kana takumbata kuti neropa regwayana, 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 takaponeswa. Kureva kuti whenever we meet, Pese patinosangana, tine ropa we have the blood ratakabatirira. that we are holding on to. Kana zvinhu zvanetsa, When we are being mweya disturbed wetsvina ukabuda, and the evil spirit comes atiti out, nesta rachiriji, nesta rachiriji, don't say in the name nesta of rachiriji. Tinoti in the name of Jesus. not nezita raJesu, In the name of not Jesus. in the name of In Jesus. the name of Jesus. nezita raJesu. Kureva kuti altar iyi Meaning ine this zita altar rairi There's kusimudzira. a name that is uplifted. And the altar iyi And this altar, pamunobvisa zvegumi when you nezvipo, your tithe and your- ndo and your mvura yacho offering. yamuri kudiridzira iyoyo, That's ndo the water value that yamuri kuisa That's the value that you are kuaritari. putting Kureva to kuti altar. munhu asina mari yaanobvisa kuchechi meaning someone who cannot haana give chaari kuisa paaritari you're yake. not giving anything to your altar. Aritari yako haisi kudiridzirwa Your altar is not and giving haina water, simba. and it doesn't have power. Zviri kumeka sense. Then also iyo altar yedu yatinoshandisa This isusu altar that we inotodiridzirwa every Sunday. water Ine is system. every Sunday. Tinonamata Monday, Pray on Monday, tinonamata kumadzimai Thursday, pray on Thursday. tine macell group, We have cell groups, tine madepartments, we have departments, tine Sunday, we have Sunday. tine ma-all night prayer. Yes, Kureva all-night kuti prayer. this altar we are servicing it. Which means we are servicing this altar. Nevanoshandawo the devil's kingdom. And those who work in the devil's Patiri kingdom, kupinda muna August muno as muna we are July. entering in August, Kuri kubikwa doro, they will be brewing kuri beer. kusimudzirwa vanhu. They will be, Ende mumusha imo mune mombe inenge ichitonzi ndiwo sekuru. there's a cow that you Haiurayiwi, hairohwi, haitukwi. Imombe. cow. Yavakamisikidza kuti ndo yatiri kudi. Ende isu tine machechi edu ma-t-shirts. We have our church t-shirts. But vanopirawo vane zvimabhengo zvavo. And those who worship, they have, Vane hembe dzavo dzekupira nadzo. they have their clothes. Saka that they- mukuona here kuti every altar Can you inodiridzirwa. see that every altar is watered? Saka mumwe munhu akandibvunza zvikanzi mufundisi, toita sei Someone nema-altars asked me, "And what must we do?" akagadzirwa nevabereki That we create ainetsana nesvo. that are against us. Mamwe acho hatina nguva yekuswera tichitotuka mweya vana tete, totuka mweya vana mbuya. Some of them we don't have time to sing. We just need to pray. On laptop kunamata Torivhesa zvavakataura. and reverse what they said. Nekuti zvavakaita panguva iyoyo Because what they said on that time zvaimeka sense kwavari. was making sense to them. Neinformation yavanga vainayo panguva And the iyoyo. information that they had by the time. I always look at myself. Ndogara ndakazvitarisa. Pandaitaura nababa vangu, When I was talking to my father, vanga vasina exposure didn't have exposure yandinayo. that I have. Zvavaindiudza kuti kana wakura mwanangu ugoita ichi neichi What he was neichi. telling me that when you grow up you must do this. Zvimwe zvacho I can do. Some of them I can do. Zvimwe zvacho I have outgrown them. Some of them ndazvikura mama. You see what I'm saying? Asi hazvirevi kuti vanga vari wrong. Doesn't mean that he was wrong. Vaiita vachishandisa information yavanga He was vainayo. doing it using the information that he Saka had. hatina nguva yekuswera tichituka madzitete guru So we don't nekumatsika. have time to rebuke We our just need to correct. Kana paine altar yakashata, need to correct if there's a bad altar. tinongosimudza a good altar.
Just raise a good tisina altar. kurwa nevakatitangira kugara Not fighting with those who were nekuti vakashandisa upenyu hwavo kutirera. because they used their lives to raise. Imboimagina vakuzotukwa kuti waindidyisirei sadza. Just imagine if they repeat that. Iwe mazuva acho iwayo sadza racho raitokurwadza kuwana. Waitoswera vakamira kuti rivepo. Kana vazokura vakuti sadza harinaki, ngavangotenga zvinonaka vasina kutituka. They must just buy. Nekuti kuvaendesa kuchikoro kwataita Because us sending them, ndokwazoita kuti vagone kutenga zvacho zvinonaka. what made them Saka able hapana to buy reason nice? yekutituka. There's no need. Ma-altars. Asi ma-altars are real. Altars are real. All right. What else does ma-altars work? Ma-altars anoshandiswa kutsikirira upenyu kana kusimudza upenyu. Are used to raise life or Because kana munhu akuda kutuka because if someone wants to curse you, anoshandisa altar. an altar. Kana munhu akuda kukusimudza When someone wants to raise anoshandisa futi altar. altar. Ndinoona vabereki pandinoenda kumakempi, I see your parents when you go for camps, even patinouya kunoko, or when we came vaine zvima-envelope having envelope, vachiti mwana wangu ngaabudirire. saying my child must succeed. Ndakapiwa envelope I was given an yaive neseed that year ye-1000 of 1,000, ichinzi mwana wangu baba saying my child, amatric, now I'm in, I want him to pass matric. but I could pass it. Pandakanomunamatira mwana uyu, When I went to pray for this child, handina kuona matric iri dambudziko. I did not see matric as a problem. Ndakaona kuti paaipedza matric I saw that when he was paive finishing matric, nechirwere chaida kumurova. there's a disease that was supposed to strike him. Devil anga asina basa nematric, The devil didn't care about aive matric. nechekuita neutano hwake. Wanted to take his Immediately health. after anyora matric, Achangopedza kunyora kureva matric. kuti altar yakauya nemubereki Meaning this altar that the parents yakabuditsa imwe altar yanga yakavigwa produced kumashure, another elder kureva that was kuti hidden dai behind. mubereki akanyarara, Meaning if the parents altar kept yanga quiet, ichiexista this existing yaitendera altar mwana kupasa chikoro would allow the kana child to kuchipedza, pass or but to finish. chisina basa But nekuti it- chine but no altar voice. iri kuti pedza chikoro tikudzipe. Because pane altar yekuti finish school and Deal with you then. Unogona kupinda marriage mukatogara 5-6 years, you can enter but marriage and kana stay. paine altar isina kupanywa But if there's an altar that was inongozodzoka destroyed, yomuka. you come Saka and rise. patinosimudza maaltar, As we raise our altars, tinogona kumasimudza we can raise them kuti aite ichi, so that they do something. Mwari wobva vaita ichi, Then God does nekuti something. mune zvamataura Meaning, zvakataurika zvinogona kurivheswa. what was said can be reversed. Ma-altars ane power, Altars have power. and it never ever take it for granted Musazvitore kuti senyekeke. hanzi kana ndakararama if I read kune iri kuverengwa inonzi awo ali ndinowana maanswers ese. Pana imwe iri kushandiswa mazuva ano, I can get answers. Muspiritual world ka The spiritual world, technology haishandi. technology doesn't work. Munhu ane manga Someone with manga asina chaainacho doesn't have any. ukanyarara anokutuka. If you keep quiet, Iwe uine sutu nedzimba anokutuka. you can curse. Muspiritual world munofanira kutaurwa mazwi. In the spiritual world, Vana you must speak vaMwari words. ngatitaurei mazwi. Let's speak words. Muspiritual world munoshanda mazwi. In the spiritual world, Ende words works. unoziva ndakambonzi nomwe munhu, Someone said, are you crazy? "Benga, Taibva kuQueenstown, you're coming from Queenstown. taakupfuura pabridge repaAliwao. You're passing. It's a very long bridge. Tichienda You're going. ndini ndaive pasteering, I was on the. ndakaona mombe muroad, I saw a cow in the. but knowing kuti mombe iyi yabvepi pakati pebridge, Pakuti mombe yabve. ini ndatomboona dzimwe mota dzichidarika dziri pamberi. I've seen other cars. Iyi pass. mombe ise isina kudhumwa. Why was this cow? not Munhu found? akandiudza akati hona mombeyo, ndikati handei. So pataidhiraivha tichisvika pairi yaipera kusvika tadarika. Was vanishing up until we passed. Taakudzoka
indanda passenger. I was now a passenger. Umwe mukomana ainzi Ray achidrive. The other guy was driving. Vandaona futi mombe dziya dzawanda. I saw the cows. Vandatanga kudaidzira nendimi ndikati nezita raJesu shema. Ndichijamba jamba ndiri pakamota kadiki kakatanga kusheka. Zvikanzi are you now crazy? Ndikati shamwari. Ona mombe idzo akatanga kusheka kudai. Kusvika amira, akamira pakati pebridge kudai. Achiona mombe. Ini ndiri kutya kubuda mumota kuti ndigare pasteering. Mota yacho idiki hagoni kubuda nepakati pemasiti taidriver kasiti golf. Kuti ubude apa uchikwana apa udai tichinjani mota mombe dziri kumberi. Ndakatanga ndichinamata ndikati iwe chitsika magiya ndibate steering. Kwakupfuura pamombe dziya. Kureva kuti mombe idzi dzaisava mombe. Asi mumaziso taiona chimombe. Saka vanhu vanokusenderai maaltars. Unogona kuona vanhu vanokuitira zvakanaka sevavengi. Why? Wapfekwa nemweya wemaaltar wekuti wakuda kukuparadza. Hamusati vangani venyu vanomborota vachiona zvinhu. Ukamuka utobvunzwa nemumwe munhu kuti uri kuonei? Pamwe yenyu imi munonamata kundidarika but ndoziva kuti madzikirira ariko. Inini maybe nyaya kuti ndinenambo madzinga kunoku. Ini madzikirira ndomaziva kuti aripo. Pane mumwe musi wandairwa nevanhu vatatu ndichirovana nawo. Ndichibvunza maimufundisi ndibatsirewo kani. Shashakana yakarara. Pandakazoti pepu. Ndikati why did you not help me? Zvikanzi I was sleeping. What's wrong? Ndikati ndandichirohwa panapa. Ndatopunyuka izvezvi. But inini ndairwa hondo ava vasi kudziona. But takarara pambedha chi what? Ini ndaitofunga kuti ndiri kuvamutsa vachindiignora. Nyambisirwa handina kumbobvumidzwa nedhimoni kuvabata. Ndakumutsa wani hauna kundimutsa. Ndakudaidza vanhu ukadaira hamuna kumbotaura neni. Inga vanhu maona kuti ndakakotsira. Kureva kuti maaltars akasimudzwa unogona kurakashwa. Ari padhuze asingazvo. Maaltar akasimudzwa. Musiwo ndakakumbirisa kana ndibatsirewo kana. Kumunyengerera munhu ndichifunga kuti kutaura naye iye akafa nehope. Iye dzake hondo adzikunda hapana mugumo. Hapana nebasa. Ini dzangu handisati ndiri kukiyana nadzo. But vana baba nana mai ndini ndega ndakadaro kuti unomuka uchiti ndandichirwa aiwa kani. Kana kuzomutswa nomunzi ko muri kutaura nani? Makarava mbeda so uchitaura. Mukai chiri kuitika. Vakomana vanenge vatanga kuita zvinhu zvavo vemaorder. Maybe ndina hangu ndega. Inini because of my altars ndikamuka manheru ndinoita make sure kuti pasvondo rimwe zuva ndanamata murume mashanoni, mumwe musi ndanamata mumba mangaa, umwe musi ndanamata mumba makunasha. Vana vangu vatojaira havachamuki. Kudhara sisi vaiti Daddy, ndoti yes. Wodzokera mazuva ano minamato yangu zvanomawo. Vangu vari kuna achaita nuzha muno. Ndonamata imomo ndobva ndavafukidza ndobuda. Because ndakaona kuti ukavarairwa vana vasati vagona kunamata vanorohwa nemadzikiri. Altars. Right. And ma-altars atinoita isusu. Akashaiwa simba. They lack power. Tinogona kukwadzwa aripo. But be destroyed when Pane panani chiti we save ma-altars. without saying we serve With food. Mukadaidza mufundisi. for the pastor. Mukamubikira chikafu. Cook for him. Akadya akaguta. It's an altar. Nekuti murikuti amuna kubikira baba namai jiriji. Because yes, not Murikuti this food is dedicated to the pastor. Saka inoita altar nekuda kwepurpose. comes in altar. Mukabika chikafu. Cook food. Mukadaidzana. And you call each other. Moti ngatimboparadzai vanyabadza. Let's Muchitotaurana kuti iwe ukamudai indobva ndamudai. Iwe ukamudai indobva ndamudai. Yatova altar. altar. Because chikafu chenyu
iri kusevha kuparadza munhu. John 10:10 yobva yati In John 10:10, akauya kuzoba, kuuraya, kupomera nekuparadza. Saka chikafu chenyu chadedicatwa kuna John 10:10 part A. John 10:10 part chi A. B yacho ndo inozoti asi ndakauya kuzopa upenyu husingaperi. So pamuri kudaidzirako, pamuri kupa chikafu chenyu, saka food can be dedicated to a God. Mukauraya mombe muchiti hezvo vana nyati nevari mbire vari seri kwechiuru vagere kumakomo muriwo uyu. Ndiri kutaura nevashona here, hamuizivi nyaya iyi. Ndiri kutanga kuinzwa, munokudzwa nebhaketi renjera, vagere uko vana soko, vana murarama nezvekuba, vana makwira miti, varidzi chikafu chenyu ichi imi munozosara modya, but chatopirwa tuye nealtar. Ndini ndega ndakambopfuura nemusituation iyoyo. Wabva pamba, baba wako anogona kupfugama pachikuva. Ma-teenagers won't understand this. Wobva watanga kuombera, Dorothy mwana wenyu musikana uyu, madzitete vari mbire akuenda kuJoni kusango, vamwe vari kunzi endai kusendoni kumba, iwe uri kuendeswa musango, ende uri kuti mwana wenyu akuenda musango, mumuchengetewo musango. Saka iwe uda kutenga imba, iwe akanzi ugare musango. Tenga altar. It's an altar. Paunoda kungoroja 2 rooms basa rinopera. Paunoda kuroja flat basa rinopera. Paunoda kutenga pauri kuwana basa kwaro rinopera. Why? Wakanzi gara musango. Aritari yako iwewe yakati ugare musango. Umwe akubuda mbovanzi, Baba nezita raJesu ndakurayira mhepo dzinorwa naye kwari kuenda mumuchengete, chaanobata ngachibudirire, vanosangana navo vese ngavamuropafadze, vamuitire zvakanaka, vamuvhurire masuo. Iwe vanzi pinda musango, umwe anzi vhurirwa masuo, mese mune maaritari. Ndopa unozoona kuti zvimwe zvinhu becomes very difficult. Because those words angonzi gara musango, they will find you. Wambonzi rarama nezvekuba. Saka ukazoona 100 rand yemunhu yakadonha unoisiya. Because watonzi unorarama nezvekuba. And those are words. Altar. Altar is in words. Haugoni kuuya paaritari ukaramba wakanyarara ukafunga kuti something happens. You need to speak. Pane chimwe chinhu chandakaona pama-altars. If you fail to acknowledge zvimwe zvinhu, altar yako haifambi. Chinhu 1 chandakazarurirwa naMwari from word go. Mubereki. That's one of your altars. Chembere dzamuri kuona idzi dzisina mazino, neharahwa dzamuri kuona idzi dzine tsvina idzi, yokuti unotarisa ganda rake ukaona kuti rakakazhara. It's an altar. Your parent is your altar. Even if vachipira midzimu, even if they are drunkards, you need to honor them. It's an altar. The other altar is a pastor.
You need to respect pastors. You need to respect pastors. I know I'm not popular on this one. Vanhu vanoti mufundisi munhu akafanana neni, but that's a lie. A pastor is not same with you. Is a person who is different from you. Even uchigona chikoro kumudarika, even uine mari kumudarika, a pastor is an order. Akanzi ashande paaritari. Nezvaanogona, nezvaanotadza, he remains an order. Imwe order, it's your money. Hakuna mwari anokukontrola asingakontroli mari yako. Midzimu inopirwa nebute. Bute, what is it called? Sniffing stuff. Snuff. Yeah, it's called snuff. When they do that, vari kuprovoka mweya iwoyo of that altar nesnuff. Ma-altars anodetermine foot jewelry. Your jewelry points to an altar that you say. Vana mama musarege kupfeka ma necklace pfekai. Vana mama musarege kupfeka ma bangles pfekai. Vana mama musarege kupfeka ma earrings pfekai as much as you can, but they should not be dedicated to the evil. And in a shop yamaatenga, munoziva kuti every altar ine kwainotengeserwa zvinhu zvayo. Ndakaenda namakanda. Vagona uti makanda, unoti Mr. Makanda, unorohwa namai makanda. Ndakaenda namakanda parank 5. Ndikaona one of my dear daughters of the past achitengesa salt, sea salt, netunjera tuma 50 grams. Njera, it's rapoko or soham. They're about yazio. So she had 50 grams soham ne salt. Then I said, you used to sell Madora. And why are you selling this? Because vana venyu mfundisi pavanoshandirwa kuma altar vanoenda. Each one of that is small njera. It's 100 rand and hatumiri. Tiri kunorumbidza umwe mwari. Ndikati sea salt zvikanzi vanoisa makumba avo imomo womwaya kana vakurara kuti madzikirira asauye. Saka inotengwa. Ndikati zvikanzi this is the fastest selling product. Per week, per day or two, ndotengesa 50 kg of sea salt. Kunoti vanhu vari kushandirwa baba. Vanhu vari kushandirwa baba, vanhu vari kushandirwa. Vapedza kuita makeup, vapedza kudi salt iri kuvachengeta. Sea salt. Netunjera iri kuru. Handina hangu kuda kuzobvunza kuti tunjera tunoshandei. So what am I saying? In an altar, it's a plant. It has to be watered. It has to be nurtured. Haugoni kunamata mwari waunoona nhasi wozowaona after 10 years. Hazviti. Kune izwi rinoti muko or covenant. Vangani venyu vakambononamatirwa kwakanzi kana wakubuda unobuda wakadai. Usatarise kwawabva. Buda nenhende shure. Yes, you must reverse. Vangani venyu vakaenda kwavakanzi buda ine reverse. Kana kwaunonzi takusungira chinhu ichi muchiuno. Vangani venyu vanoenda kukembi. Kune vasingadi kurara nemunhu vanokuudza kuti handigoni kugeza pane vanhu. Muchiuno make umu mune imwe covenant yaanofamba nayo. Kana angoriwo mabhidzi ekuchena fine, but kana azosungwa nchipfundo monzi gezai nawo musabvise.
takambononamatira umwe mwana airova vanhu zvekuti dhu panapa, ende ndinorangarira kuti pane vari kumberi uko pane vakatokikwa bhutsu chakura, mwana aibana kurova chako. But patakangoenda kuseri uko tikanocheka the bid, the power of that covenant, akaita mwana wekuti akatongoneta. But paanga ainaro airova kukwatidza chako chako zvokuti mbama iyoyo yaiti kakuvhunga wainyatsoona kuti ya ndarikitwa panapa, yaitova nenyasha dzayo dzemarwadziro ayo. But anenge akapfekwa. Do you know kuti kana munhu apfekwa nemweya unomupfeka anoita simba? Mumwe munhu akandibvunza akati, mufundisi, pamunoenda kukempi muchinamatira vanhu vese fast, where do you get the power? Ndikamuudza ndikati, at that time zvinenge zvakandipfeka helps me to do it. Kureva kuti a covenant gives you power. Kana uine covenant yaunoteedzera inokupa power. Yo, it's deep. Mbotarisai kuti macovenants mangani amuri kuita. Vanotengesa doro nefodya. Ndakambonodaidzwa kunoropafadza bhawa. Kuchifundisi unoona zvese. I was invited to bless a pub. Ndasvika ipapo zvanzi, mufundisi, pindai, and I went in. Iri handigoni kuriropafadza. But paakazosimudza tswanda yanga irimo, I saw a red. Rainzi rakashandiswa nasekuru wake, rikashandiswa nababa vake, rikashandiswa namukoma wake, ranga raapari. Sekuru wake hapana anozoti wakawa nepi gonzo iri. A rat lives how many years? Maximum of 2 years. Gonzo harina lifestyle. Google muone kuti gonzo norama. Pandakaedza kurinamatira gonzo iri, ndakarinamatira. Ndichipedza maoko angu akaramba akadai. Ndakadriva kusvika kumba. Thank God nechechi ino ndinodriva automatic. Ndakasvika kumba ruoko rwangu ruchidai, ruchingodai, rusingabend. That's one. Then tine imwe altar yatakapisa nababa moyo. Unfortunately havapawo pakati pedu. Vakatiza pachakangotanga kutsva chikati papa, ndakaona murume amira rikati komudhara vazonditizawo sei tatanga tese. Mufundisi, izvi zvaakuda imimi, ina handina kudanwa. At least ndakubatsirai kupfisa moto. Ma-altars ane power. Altars have power. Pamwe pacho ukanamatira, ndakambonamata futi kuDenfen rimwe gore, ndanamata. Ndichipedza kupisa zvandaipisa vana vachifenda. Unonamata dai ndisina kuzvipisa, ndosiya vana vakadai. Vana vachimuka ndichitaka kuya kumba, ndakaudza mukadzi wangu ngati, shamwari, Mwari ngaandibatsire ndambomira kupisa zvinhu. Pandaizvipisa ndaibanwa mumbabvu, kotekwa, bhutsu chaicha, kotekwa. Unoti mbabvu dzinobanwa idzi kusara pokuti paunogara unotadza kumira. So ma-altars ane power. Ma-evil altars ane power. Vana vangu vari kuno machurch board, regai kufarisa kuzonopisa zvinhu. Ndisipo. Nekuti ini vacho ndine zvimwe kubva zvandakapisa gonzo iroro. Kana munhu ndisati ndamubhabhatidza handichapisa. Nekuti ndakanyatsoona kuti chokwadi nganda ndakumusi. Musi wandakapisa gonzo iro, ndakanyatsonzwa mweya wangu uchipera, maziso achivhara. Kuti pane pamwe pamunoti Mwari mukandiraramisa nhasi, handichaparidzizve kana kuzonamatirazve munhu. Imi madhimoni ndiregerereiwo, ndazviona kuti ndinogona kungofa.
wayatsa kubatwa. So ma-altars, munhu anoshanda ari spirit of altar haatye kana kuuraya. Anotocheka munhu achibvisa ruoko achikanda mbara, achibvisa musoro achikanda mbara. Kana wapfekwa nemweya wealtar, you do things that are not natural without feeling guilt conscience. Hanzi mweya waSatani wakapinda pana Judas akagona kutengesa Jesu asingazvipi mhosva. Chimboti aritari. Alright. Regai ndidzoke kureality. Munomu mukadonhedzwa 100 rand yakabayiwa netsono yananichora. Vana baba nana mai kutora 100 rand toibaya netsono ndikaiisa apo. Chokwadi next week ndoiona iripo. But isai isina kubayiwa. These things I'm talking about, we understand them. Inini I've worshipped with girls. Unoona kuti mwana musikana anogona kutadza kuroorwa kwete nekuda kwekuti ari akashata, but nekuda kwekuti vanhu vasimudza ma-altars. Okay, ndakuenda kwandoda kuenda. Why girls struggle more than boys? Tsika yedu yaiti tikauraya munhu taitora mweya wemunhu uyu topa mukadzi. Saka mhuri dzakawanda dzine vana vakanzwarwo kubva kumadzitete, kureva kuti kune macases ari kuteera ma-altars for generations. There are cases that are following. Ende pakashaya painodamburwa, Not if it's not destroyed. it will go to the next generation. Go to the Ndaiseka nabamnini vachindiudza kuti there was a headmaster aiva neighbor yaprof. Akafa achivhima yari headmaster. Kwete kuhanda, aihanda mbewa usiku hwega hwega ainovhima. Vanomuziva prof. Kwachena odzoka otonoticha. Asi altar yekunzi akanzi his hunting is good. I'm actually waiting for one person to take me to hunt. Hunting is a good habit. But hunting yatiri kutaura nezvayo iyi. Aivhima ega asina hembe. Achingopinda musango obvisa hembe dzake. Otanga kudzingirira muka. Mangwana wauya nayo nyama yake. Hunting chaichayo ndakatomirirawo vanhu vane mari dzavo vanditi mufundisi. Season yehunting yakwana, hande tinovhima ndichibatawo pfuti ndichiba zvakandinakira ndodzoka ndarefreshed ndakuparidza zviri nani. But kwete kuti ndimbosiya hembe dzangu ndombosanduka ndombodzingirira muka ndiri bere ndaibata ndochinja ndoita munhu. To teenagers does not make sense that a person can convert themselves to be a hyena, later on change to be a human being. But it's happening. It's happening. It's real. I've witnessed seeing such things. And those are altars. Zekuti ukabuda mumhuri iyoyo, you need to set your own altar that defies these altars. I just want you to reflect in your life and see how many altars you are fighting in a family. What is the sequence of altars? But how to destroy the altars? We need to pray. We need to confess. Kuti neropa regwayana, I was saved. And we need to do what a Christian does. Rimwe gore taakunyora grade 7. Muraini medu takawanda grade 7. Paive neimwe ng'anga handibvundumidzwa wangu kuitaura zita rayo. So yakauya paneighbor pedu
mana misikanzwa yakaoma. Inini nemurume ari apa vatanogara pamiti so tichiteerera vachiita zvavaita. Ini nomwe murume agere pakona. Zvainzi chiko huku yainzi chii? Do you still remember kuti huku yacho yainzi chii? Yaitetererwa. Yanzi iwe muchengetwa. Buda panapa dziri kundirimanda. Iwe muchengetwa. Buda panapa iwe muchengetwa. Huku yabva yasungirwa chinhu payanoraswa. Umwe womuchinda anga aine zvivindi vaitora vaitya. Yanzi iwe muchengetwa. I used to repeat it, but with age, you start to forget it minor. So it was real. I did 8 units. We used to write 4 subjects. Shona, content, English, names. Then the other child, I want to he did, the son did 24 units, the girl 18. But you see, but they were believing in that altar. Kuti huku inogona kutora minyama mwana akapasa grade 7. So these are some of the things. And my altars, I thought people are sleeping, they're not muke, but it's true. But some of the altars are tiri kutora these days. Mabhodoro emvura. Matombo. Mabengals. Nezvimwe zvatinopiwa kunzi endai munoshandisa. They can work for some time. But dzimwe nguva kana mukazotadza kuchengetedza zvamanzi muchengetedzi, then you struggle. Bhodhoro harina kumboshata ndikasvika mumba menyu mune bhodhoro nemvura. But kana razopirwa kune mumwe mambo, zvatoshata. You see, Romans 8:5 says, those who live according to the Spirit, they set their minds on things of the Spirit. This concept emphasizes the importance of seeking God's guidance in all things, studying the scriptures prayerfully, and allowing the Holy Spirit to illuminate our understanding. That is the greatest altar that we can do, to allow the Holy Spirit to illuminate our minds. Kutendera mweya mutsvene kushandisa pfungwa dzedu. It's a big, big plus. Pamwe pacho nyika inooma, unoza pane pamwe pokuti unozomboti zvandaomerwa asi ndimbobvunzira. Asi ndimbotsvaga mupostori. But pauri kudaro, you are worsening the situation. You are not enlightening the situation. All right. Ndanga ndichidzidzisa ma-altars, how they work. But mangwanani ano, it's 3 minutes to 12. There are so many altars that we know. And there are so many altars that we don't know. I just want you to unzwisise kuti you can speak a word against my altars. And I want you to speak a word against altars. Anozikanwa neasingazikanwa. What is spiritual discernment? Spiritual discernment is the ability to understand, interpret the spiritual realities through the guidance of the Holy Spirit. You need to be able to interpret. For you to receive spiritual understanding, one must be humble, open to God's truth, willing to be guided by the Spirit, rather than relying on your one's intellect. Because so many times we trust in our own intellect. Tikatadza kunzwisisa purpose yamweya mutsvene. And patinotanga manje kushandisa kufunga kwedu,
ndopatinoengeja mumabattles asiri necessary, That's where we and the devil takes advantage. Ndaitaura neimwe hama ichindiudza zvayaindiudza, ndikamuti oraiti ndanzwa zvauri kufunga, ko mweya ari kuti kudii? what is Zvikanzi apa hapadi mweya, panoda inini. the Ndikati inini I work in the spirit. If you doesn't need the spirit, you also doesn't need my input. Chingoitai zvinoita kuti zviite muri ikoko. Okay. What is spiritual warfare? Chii chinombonzi hondo dzemweya? Understanding spiritual realities can also involve recognizing the presence and the evil and the influence of the evil spirit, knowing how to resist them. Unoziva kuti pamwe pacho unogona kusangana nemunhu akataura newe nyaya dzinonakidza, ukakanganwa kuziva kuti akapfekwa nemweya uri kuparadza. You really need, pamwe pacho munototaura nyaya mukawirirana mukabatana maoko, pane paunoda kuziva kuti idzi hanyaya dzemweya idzi. I don't want to be involved. All right. Teaching done. Hope I have taught well. Ndichazobvunza maimufundisi kumba kuti ndadzidzisa zvakanaka here, because ndoega munhu anondibudira pachena kuti pai mama hazvisizvo. But before we go home, minutes mashoma kune mamwe macovenants nema-altars akaiswa muupenyu hwedu, ekuti pamwe pacho iwe unomaziva. Some of them. Ndakaona kuti chechi ino iyi yekwaKruger inoda kuti tiimbirwe vanhu vombonzwa tumanyukunyuku bhichana kuti mweya ufambe. But Jesu aingosvika pabofu otisvinura pasina aimba, pakadzingwa madhimoni pana Bartimaeus pasina praise and worship. Pakamutswa bofu repaJeriko rikaona panga pasina praise and worship. Paingoshanda simba raMwari. And I still believe that praise and worship ushers us into the spirit. But also God can do it even tisati tanyanya kuimbirwa. Ndine ma-altars andofana kuadresa ndobva ndaenda kumba. Ndo andainamatira manheru kuti kune ma-altars andofana kurambura. Ndobva ndaenda kumba. Every altar ine munhu wayo anoigona. All right. Chimirai, garai ikoko. Garai ikoko ndo communicate nemi ndiri kunoku. Vanofana kuuya vanouya ndichivadaidza ndiri kunoku. Right. Izvezvi ndiri kuda kuti munhu wese ane generational case yasingazivi kana yaanoziva, ukanga usinganzwi izvi, don't come. Ndoda kuti makumbo ako iwewe atange kukuitira funny something. Chausinganzwi pamakumbo, chausingasinzwi pamakumbo ako, chitange kuitika mumakumbo ako ndikunamati. Nongodaidzira 1, izvezvi ndatodaidzira 2, 3. Hama dzakadaro uyai kuno. Makumbo ako ngaataure newe, unzwa kuti makumbo aya ari kundidhonza, ari kuita something funny. It's a generational case. I want to deal with it. Nekukurumidza. Vanhu vazhinji vakamirira kuti vanhu vapopeka, iwo chizvinzwa. Ndiri kutsvaga vanhu vane makumbo ari kuita something chaasingasiiti kuti generational case mirai musana wangu unorwadza ndikakotama. Vandozopedza kunamatirai. Inini musana wangu unenge watoparara kare nekukotama. Ndaoshanda ndakamira. Ndine vanhu vari kudhonzwa maguvhu, vari kupiswa. Panangotaura nyaya yemagenerational cases, mauri pane zviri kuitika. Izvozvi pawakagara ipapo. Kana pasina chauri kunzwa usauye, mufundisi havanyari. Handizonyari kuti hapana asimuka, because inini kubasa kwangu kuno. Mazuva zvakanaka kana hazvisina kunaka, ndogara ndiri muofisi yangu yechifundisi.
kana pasina chauri kunzwa, don't come this front. Ndiri kushanda nevanhu vane zvavari kunzwa. Ndine vanhu vakarambidzwa kubata mari. Ndoda kuti mabvi ako akuremere. Pabvi apa cheta vanhu vane kesi yemafinances. Ndoda kuti mabvi ako atange kuita something uye kunoku. Ndoshanda nemabvi chete ipapa. Kana mabvi ako achikunetsa, anofanira kwete kuti anga abva kumba achirwadza, ngaatange izvezvi. Kunzwa kuti mumabvi umu mune zviri kuitika. Ndoda kudhila newe mafinances iwayo. Imari yakabatwa nemamhepo ine ma-altars. Ndine vanhu vane ma-altars ema-marriages. Ndoda kuti maziso ako akuremere. Inzwa something in your eyesight. Ndiri kucommunicate nevanhu vane ma-marriages. Ekuti zvinonge zvichifamba kana zvichidii, but mabvi ako akatanga, maziso akatanga kuita funny sound. Something funny, come to the front. Wauya wega kumba kuchurch, hakuna munhu anoshanda newe, unoshanda wega. Handidi munhu anozofamba kuuya kuota kana ndakunamatira vanhu. Kana ndatopedza ndatopedza. Hakuna munhu, ma-ushers ndoda kungodhila neawa 12 dzakwana kare ndotoenda. Handisi kuda munhu anozoti kana ndapakati nepakati pekunyengetera wozotanga kuuya hako Nicodemusly. Zvekuti unenge uchiti kana vanhu vakunamatirwa ina handifambi, ndinozonyara kuonekwa. Kana watotadza kumira izvezvi zvatoringana. Ende hatisi kumanikidza vanhu, tiri kungoda vanhu vanzwa zvandataura. Kana usi kuzvinzwa zuva ranhasi harinei newe, gara ikoko wanzwa zveota, shandisa rawanzwa. Kekupedzisira. Ndine vanhu vane conviction maari kuti inini zvinhu zvangu hazvisi kufamba. Pane altar yandisi kuziva yakasimudzwa. Utori neconviction mauri kuti inini ndine altar iri pamusoro pangu. Handisi kuiona but ndinayo altar iyi yakandimirira. Vachingopedza kuuya ivavo ndakudaidzira izwi pamberi panapa. Ndichipedza taakutoenda kumba in the next 10 minutes ndikatongopedza. Maimukomba choto nevamunoshanda navo ma-elders uyai kunotishande. Ma-elders ndichatanga ndanamata, then ma-elders uyai tishande. Mwari verugare. Alright. Baba ndokutendai kuti muri Mwari. Munosindinzwa masikati ano zvakare semuranda wenyu panzvimbo. Maaritari aya ndakumaparadza. Patinoturika maoko, mweya yengozi, mweya inoramba progress, nemweya yakabata upenyu, nemvura dzakapirwa pavana ava, nekwakataurwa mazita avo, neropa ravo riri kurarama mavari, risingafaniri kuvepo ngariparadzwe. Mweya mutsvene masikati ano zvakare, torai nzvimbo yenyu. Ndiri kuparadza ma-altars ese anozikanwa neasingazikanwa. Mweya yezvikwambo chinditeererai, nezvidhoma chinditeererai. Mweya yengozi chinditeererai. Mweya yezvirwere chinditeererai. Mweya yebarrenness yakarovedzerwa kumaaritari chindinzwai masikati ano. Nezita raJesu. Mweya yenyoka, mafamilies akadedicatedwa to this marine spirit. Mweya yemimvura, mweya yakabata vanava, ngaivaregedze. One, two. Shamanarabakaushuma. 1, 2, again. Baba aritari ngaipfute moto. Izvezvi. 1. Mweya mutsvene take over. 2. One, 2.
Mweya Mutsvene, I break every altar. Mweya wetsvina chema uende, mhepo dzevanhu regedza. Kune mabasa ari kuregedzwa izvezvi. Holy Ghost fire, I release. Praise him. Hoya mandara bakaushuma. Pane zamba sikarabakausha vafudzi vofukama tiese zvozoshamisa tiema owe kudenga tofuka iye mutungi toimba ndiyani pane zamba tiema owe kudenga tofuka makwani iye mutundi oimantiyani anenzara vasako amenitieshe Tofukama Iye mutu Toimba tiyani Adoraba Vosela Toimba tiyeche Suzoshamisa Mambo ekude Sokukama Makwa Hallelujah mutuni Ameni tiyani Anenzara Masambo Amenitiye Tiyeyo Mamo Tofuka Iye mutuni Toimba tiyani Anochema Lazaro Toimba tiyeche Tiemako Wekudega Tofukama Emutu Toimba tiyani Anochema Lazaro Amenitiese Tie mamo Wekunega Tofukamato Utunitu Amenitiani Anomuka Yesu
Hallelujah. Suzoshamisa. Tie mambo. Tofuka. Ameni mutuni. Tiani. Pane samba. Vafuti. Tioshe. Suzoshamisa. Tiema. Bokude. Tofukama. Tofukama. Mutuniti. Omwari muri. Rido penya, rido penya. Asimea. Asimea. Faunoso. Toiba mwari muri. Atizichke. Sosezido. Sosezido. Tikouya. Toiba mwari muri. Hallelujah, rido penya. Asimea. Asimea. Faunoso. Munotipa, munotipa. Baba munotipa. Munopavano. Kado yegete. Makoborero. Makoborero. Munotipa, munotipa. Munotipa, munotipa. Munopala. Munonamata. Munopamama. Toiba makombore. Toiba makomborero. Osea. Aripo. Hallelujah. Kutirano. Toiba. Hallelujah. Toiba. Hallelujah. Hallelujah, yeah, yeah. Hallelujah, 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 yeah, yeah, yeah. Hallelujah.
Chasara panika inu Geche kunamata Chasara panika inu Baba deche kunamata Chasara panika inu Geche kunamata Iwo chasara panika inu Baba Sarapanika inu Iwo chasara panika inu Chasara Baba Sarapanika inu Iwo chasara panika inu Chasara panika Hariwe Iwo chasara panika inu Chasara Oh yeah Wariwe Iwo chasara panika inu Chasara Wariwe Oh yeah Jesus Iwo chasara panika inu Chasara Wariwe Iwo chasara panika inu Chasara Wariwe Chasara Iwo chasara panika inu Chasara panika Chasara Iwo chasara panika inu Chasara Oh yeah Iwo chasara panika inu Geche kunamata Chasara panika Chasara
Mazwi mashoma unotaura pamberi paMwari. Just a few words that no altar set against you and the word spoken against you that shall suffice and prevail against your well-being, against your life, and against your prosperity. Mweya mutsvene ngaakuzopafadze, mweya mutsvene ngaakusimudzire. Muzita raJesu, we worship you. Hallelujah. Masikati anondoda kupedzisira nekutaura mazwi anoti, the church was going the way it was going because it is supposed to go that way. Asi ndiri kutsvaga varume nevakadzi makingdom funders vari kuti tiri kuita basa raMwari nekuda kwekuti ndiMwari. Amen and amen. Ndiri kutsvaga varume nevakadzi vari kuvimbika kumari dzavo nezvipo zvavo. Basa repanzvimbo ino rirege kudzokera kumashure kana kuvira pasi nekuti rakauya risiri mumaoko evanhu, rakauya nekuti ibasa raMwari. Ndiri kutsvaga varume nevakadzi who are faithful in their tithing, in their mission house, in their offering. Pamwe pacho, do you know kuti Mwari vanobva vazoti kuna Esther, you were raised in this season for this reason. Pamwe pacho paneitika zvinhu zvinokanganisa vanhu,